because the doctors have already left. Those nurses were now shouting, "Doctor, doctor!" They were calling the doctor back that the girl is still alive, the mwana girl is still alive. The girl is saka still mwana alive. uyo wakabva amuka, vana chiremba vose vakatanga kumhanya, Glory, glory, glory! vakatanga. Alive! Yeah. Hallelujah! Haleluya, haleluya. So, like, the doctors have to come back, say, Vana chiremba vakabva vadzoka, possible. How did you do that? vakatanga kushaya kuti What did this man mwana wamuka sei. I said, Vanga vasatonzwisi kuti he was only chii chandandaita kuti mwana wamuka sei. Zvikanzi wangouya nenhare yake panapa, ndongouya pamwana wake ndokumubata, ndokubva utomuporesa. Vanga vakutonditi muparidzi. this man has become a pastor. We want to see what he's going to do. That was how she came back. Yes. Now tell us, what about that wound? You know that? Yeah. Tell us about that. It's so amazing. The second, there was one in the surface of the wound. There is a black spot, black thing in the face of the wound. So they are trying to remove that thing before she died. They are trying to remove that thing, but they are unable to remove it. Paronda pake pakanga pane chimwe chinhu changa chakasviba chavaikoniwa kubvisa. Brought back alive. Asi paakazonyengeterwa navhudzi Kristu akamuka. Every day. Mangwana acho So when they now pavakanga vachida kusuka ropa irori, said they should not remove, that was the thing. So they said they did not even know how to remove that. vanga vasingati Got it. They can't. vakamboedza kuda kuti vachicheke chinhu ichocho, saka vanga vangochisiya chiripo, vakati havachina basa nazvo. Asi pazuva retatu pakaita umwe chiremba wakauya wechidoko, ndokubva ungoti regai ndigeze ronda romwana wenyu. They just uncover Paakangobvisa mucheka wanga wakavhara ronda riya, that it just fell down itself. chinhu chiya chitema chakangodonha. They say yes. They say it's time. The wound is going to heal now. Vakabva vatoziva kutoti ronda rakutopera. Left the face of this place. Zvikanzi chinhu ichi, The wound is gone now. chinhu ichi ndo changa chiita kuti tisapora. This man of God that I've been seeing in my dream for donkeys of years ago, that I has already prayed to me, prayed for me and my daughter today now. I say all my problem is gone. Saka akabva atoziva ipapo kuti zvanga zvatopera. Look at Pazuva retatu mushure mokunge ashumirwa saizvozvo, Then flesh was beginning covering the bone ronda rakanga rakutovharika nokuti fupa rake ranga rakutoonekwa, started covering. asi ronda riya rakatanga kuvhara. Pictures are not all here now, but everything I want. Mifananidzo yose iyoyo ndinayo, yokuti mukatotarira munotoona mafupa achionekwa paruoko rwake. Glory to God. Glory to God. It's over. Congratulations. Haleluya. Congratulations. What would you like to say to the man of God, Pastor Chris? Wow. Ngaitizoti anoti kudii pamusoro pamufudzi Chris. Pastor Chris, I don't just know how to thank my man of God. Anotenda mufudzi Chris zvikuru. He's the real man of God of our own time. Kwanzi mufudzi Chris ndiye munhu ari kushandiswa naMwari panguva yedu. The real man of God, I believe. Kwai ndiwo munhu ari kunyatsoshandiswa naMwari zvikuru zvisina ungaramba. Doing miracle, I haven't Hongu from anyone. vamwe vari kuita havo zvavari kuita, kwasi handina mboona minana kusvikira ndazosangana namufudzi Chris. That there is miracle. So, Pastor Chris, I'm thanking my man of God, Pastor Chris, Kari kutenda mufudzi Chris for bringing back. kuti vakamutsa mwanasikana wavo. Yes, God has used him Mwari vakavashandisa alive. Thank him very kumutsa mwanasikana wavo. Haleluya. Regai timbonzwa mai vacho kuti vanoti chii, baba ndo vanga vachingotaura apo. What to say to Pastor Chris? Praise the Lord.
Haleluya. Vari kutaura nechirudzi chavo. Mwana akuda kutora. Mwana ndiye wakuchema uyu. Regai tinzwe kana zvodudzigwa muchirungu. Haleluya. Ari kutenda mfudzi Chris kuti Mwari vacharamba vachingovashandisa kuita minana yakawanda. Ladies and gentlemen, Oludayo is alive. Hama dzangu, She's alive. Glory, glory. mwana uyu wamupenyu zvino. Hallelujah. Congratulations to you. God bless you. God bless you. Wow. God bless you. God bless you. Wow. She's alive. Oh, hallelujah. Haleluya. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to God. Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Just think about this. God is merciful, He's gracious, He's kind. Wherever you are participating from, the power of God is right where you are, and anything is possible. It doesn't matter how long it's been there. Today is your day, and now is your moment. Praise God. I still have more testimonies for you. Are you still ready for more? You want to hear this next one? All right, watch this video clip, and then we'll tell the rest of the story. Rosa Lini, a young and vibrant lady from Indonesia, found herself battling a severe case of pneumonia, Uyu wakanga ane mabayo. condition that would leave her struggling to breathe. Daily Saka kufema kwanga kuri kumunetsa. shortness of breath, frequent high temperature, sharp Achigara achipisa muviri pachipfuva pachibaya-baya. loss of appetite in Moyo aspects of her life. achipera simba chisinga Effectively carry out routine asina activities shungu dzokudya. or at work. For years, having Wakaita makore akawanda achingo this troubling shandisa mishonga. but was only met with disappointments. Her hopes eventually came crashing down. It Wakazenge asisina tariro. about and made preparations to Tokumva ozoudzwa pamusoro pevhuserere rekuporesa ramfudzi Chris. during the life he Pavhuserere ipapo ministered he vanda vaMwari vakashumira kwaari. cascading divine vitalization and perfection everywhere. Aka muviri wake ukabva wanatswa apa ndimfudzi Chris vakanga vari kunyengetera vachinyengeterera vanhu vachirayira zvirwere kuti zviende, vachirayira mweya yese zvirwere kuti ibve muviri yavanhu. Vanga vari kunyengeterera vanhu pasi rose ipapapa. Haleluya. Receive healing into your body. Immediately, Pakarepo mfudzi Chris vanabata kudai, a wave of warmth and peace washed over uyo akabva anzwa rugare mumuviri wake, munyama yake, akawana simba. truly happened to her on this glorious day is indeed remarkable. Hallelujah. Tirega atinzwe zvakaitika kwaari chaizvo musi uyu. Ladies and gentlemen, Hama dzangu, Rosalini is in the house. Rosalini tinaye pano, All the way from Indonesia. wabva kuIndonesia, kunyika yeIndonesia. Rosalini. Da kuti mugamuchire Rosalini. Haleluya.
Wow. Haleluya. Ndiye wanga achiti wanga asisina simba, ndiye wanga achinzwa mabayo, chifuva chichiita sechinobayiwa, asi wakapora. Newewo unogona kupora pazuva ranhasi. Rosalini yatotsvara kadenga chaiyo. Totenda Mwari pamusoro pake. Korokoto regai tinzwe achititaurira zvakaitika kwaari. Kwanzi ndiri kutya kutaura kuvanhu, asi regai tinzwe achitaura. Wakaita tsaona akanga ari kurwadziwa rese namakumbo, akanga asisagoni kana kuita chimwe chinhu. Wanga asisagoni kufamba zvakanaka. Basa rake ranga riri rokudzidzisana, asi zvino kusimuka kwakumunetsa. Muna kurume wegore rino zvanga zvanyanyisa zvino, saka akaenda kunoona chiremba anoona nezveuropi. Mushure memazuva 3 wakatanga kupisa muviri wake, achihuta usiku, ndokutanga kukosora zvisingaperi. Kukosora kwacho kwanga kuchitomurwadza. Wanga asisagoni kudya kana kuvata manheru, zvikuru sei manheru, nokuti wainzwa chifuva chichirema, saka waingovata kutira bada. Saka wanga asisagoni kuvata panhoo, saka wanga afana kuvata akagara. Rimwe zuva akabva kuna chiremba, akaenda kuna chiremba ndokunomubvunza kuti chii chaitika muviri wake. Wakamuongorora, katarira kuongorora ropa rake nemafupa, ndokuonekwa kunzi wakanga ane mabayo. Zvakamushamisa, akashaya mufaro, akachema. Zvakamusuwisa chose, nokuti wanga asisagoni kuvata. Rimwe zuva akabva abvunza murume wake, akakumbira murume wake kuti amuendese kuchipatara, nokuti wanga asisagoni kufema. Kufema kwanga kumunetsa. Chiremba ndokubva onoita zvaakaita, ndokumuisa pamhepo yokufema. Akabva adzokera kumba kwake, akaedza kuti avate akatira bada nemusana. Paakaedza kuti avhare meso ake, wakabva aona
raita segoritoto See akabva hanging on my head, akabva aona gomba romoto richiita seri kumuvinga coming to my bedroom. And then I try to find a comfort position. ndokutsvaka kuti avate ashanduke ndokushanduka kuti avate nerimwe divi Come ndokuona and I feel someone put stone on my throat. ndokunzwa The stone mweya wetsvina iita somunhu achiisa and yellow. zvimatombo achipinza muhuro mangu What happened? haatozivi kuti zvii zvakaitika kwaari ipapo I don't realize that's it. I'm alive or dead. anga asisazivi ipapo kuti It's like achiri mupenyu here kana kuti watofa nokuti wanga akunzwa seari munemwe nyika around me is black, achingoona rima chete rakamupoteredza and then I can in that moment I panguva iyoyo the face of the dead man in hospital. tanga kuona achiona vanhu vakafa vari muchipatara Really, really zviso zvaivhundusa zvevanhu vakafa This were your experiences every day. yeah. izvi ndo zvaakanga akugara achingoona zuva rimwe nerimwe The spirit try to make me believe that you sick, you weakness. mweya yetsvina iyi yakanga iri kuda kuita kuti anzwe kuti ari kurwara uye haana kwaanga ari kuenda Break my mind, and then I see akabva that in one moment pane imwe nguva I see a big snake come to akaona my head. nyoka huru ichiuya kumusoro wake I stand up, nobva omira and then when the snake, nyoka iya it's like a dragon. nyoka yacho yanga yakaita chikaita chikara To pachakauya try to crash my head, chichida come into kuuya pamusoro wangu 2 pieces. ndokubva The snake yopatsanuka yakaita yadambukana pakati ndokubva yotanga maybe uh, it sounds crazy. kubhururuka zvinoita sezvokupenga asi zvinhu zvaiitika kwandiri zvinhu zvandakatoona It's like dragon. Yeah. And then the evil spirit try mweya wetsvina uya me. wakabva They ask me to What? jump wakabva wanditi ndiuruke on the high building. ndichiuruka ndichiita sendinobva They ask me to jump pakakwirira asi ndakaramba high. nokuti ndakandipa pakakwirira Just scared. These were horrible experiences. izvi zvinhu zvandaioneswa Tell us what nemweya yetsvina zvanga zvakashata asi regai tinzwe kuti wakazoporeswa sei pazvinhu zvese izvozvizvi several things with this one. kureva kuti zvirwere zvaanga anazvo izvi zvanga zvaunzwa nemweya yetsvina I felt that moment, and I said I want to back home, please. I want to back home, and then I felt someone bring me home, and I felt my body cold, ainzwa muviri wake wakutonhora maoko makumbo moment. I just feel someone lay down me on the bed of hospital, tokungonzwa full. sokuti wanga ari kuiswa panhoo muchipatara Here ndokubva onzwa vanhu sing in funeral.
vachiimba sevari pamariro. the Ndokubva of ona it. bhokisi jena rechinoiswa chitunha. Open my eyes. Ndokubva ovhura meso ake. I cry. I'm alive or dead? Angasazivi kuti I beg. mupenyu here kana kuti wakafa, musana wairwadza asingagoni kumira. I can't stand it anymore. So I call my friends. Saka akadana shamwari yake. Recommend I join. Shamwari yake ndobva yomuudza pamusoro pevhuserere rekuporesa ramufudzi Kristu. Anga asina kumbonzwa nezvevhusere iroro, asi ndo paanga ari kutonzwa pamusoro pevhuserere iroro ramufudzi Kristu. Idea. I don't never hear that name. Anga asina kutombonzwa kuti mufudzi Kristu kuIndonesia, anga asina kutombonzwa nezvamufudzi Kristu zvachose. My sickness, I tried. Asi nemhaka kuti wanga arwarisisa chaizvo, akabva apinda muvhuserere iroro. Spirit still haunt and make me scary. Asi mweya yetsvina iya yakaramba ichida ngomukanganisa. I can see the ghost, but the people around me cannot. Saka waiti kana ari pakati pevanhu anenge achiona mweya yetsvina uyu, And then asi vamwe vanhu vari paari vasingazvioni. when I try to sleep, the ghost said, "You are sick. You are." Mweya wetsvina uyu wagara uchingorovedzera, uchingondiudza, uchingoti iwe unorwara iwe. With Pastor Asi akaramba achiti kana ndoda kupinda vhuserere irori ndinyengetere kuna mufudzi Kristu. don't bother me. I want. Saka akabva ataura kumweya wetsvina uyu akati, chibva pano chirega kuramba uchindinetsa. 1 p.m. in my country, Saka open the YouTube channel wakabva aenda my friends shared to me. pakombiyuta yake Healing ndokupinda life. vhuserere iroro. See, Pastor Chris, I don't know Anga asati amboona mufudzi Kristu, anga asingatombozivi nezvavo, program, but I tried. asi wakapinda vhuserere iroro. When I opened the channel, the song leader sing the song. Saka wakawana I still vaimbi vachiimba, the word vachiri kurangarira mashoko anga ari kuimbwa ipapo, vachitaura vachiti "You are minana iriko", vachiimba vachiti waporeswa nokuti Jesu vapenyu. touch." Mashoko iwayo ndo akabata mashoko iwayo. I cannot hear. And then Saka akamupa tariro mashoko iwayo, nokuti mweya yetsvina yanga iri kumuudza kuti hausi kupora. join the pray, and then Pastor Chris came, Mufudzi Kristu akazouya, look the screen. ndokubva Suddenly I vo- look the screen. votarira kuvanhu vari ndichivaona pakombiyuta pangu. Suddenly said, Ndokubva votarira, vandotarisana navo ndobva votaura vakati, mweya wetsvina ngaubude mumuviri wako muzita raJesu. directly I Pavakangotaura kudaro, there is something want to ndakanzwa kuti pane chimwe chinhu chakanga chakubuda napahuro pangu. a lot of Ndokubva orutsa, achirutsa, marutsi acho anga akangoita madzibwa, chishamiso ndobva chotoitika. wow. Kubva ipapo ndokutotanga kutofema zvakanaka. Haleluya. Haleluya. And then I danced, Akabva atanga kutamba, I twist, akatanga kuzvidzwa nokuzvibata nokuuruka, cheuka achinzwa muviri wake kuti wanga uchiri kurwadza here. Ndobva unzwa kuti wanga apora. in my country. Pazvaitika kunyika kwake papatori pakati pousiku. My kids out from wake up. Mumwe vana vake ndobva vomuka, Mommy,
nobva wouya zvikanzi ko chii nhai mhai chii chamuri kuita kwai ndikamuudza kuti ndapora. Haleluya. Ndiyo akugona kushonyoroka sezvozvo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Rosaline. But you know what? A ghost, the evil spirit, still try to make you, yeah. Rosaline. But you know what? A ghost, the evil spirit, still try to make you. Hallelujah. Wakaporeswa zvinofadza, zvinonakidza. Oh, hallelujah. I can eat, I can. Agona kudya, agona kuruka, agona kumira, agona kumhanya. Ndiye ari kumhanya uyu. Anofara chose. My life, it's so Upenyu hwake hwashanduka. Upenyu hwake hwanaka. program. It's Kaanotenda Mwari noda kwechirongwa ichochi nevhuserere irori. ghost, evil spirit. When you sin, they try to make you believe that Mweya yetsvina healed. inoda kuti ufunge kuti hazvigoni kuti uporeswe, asi unozivei isu tina Jesu. Haleluya. Regai ataure nechirudzi chake, achitaura kuvanhu vanonzwa chirudzi chake. Regai tinzwe achitaura kuvanhu vechirudzi chake. Indonesia, percayalah bahwa saya bisa disembuhkan dan program ini memang benar-benar nyata. Kalau saya adalah bukti bahwa saya bisa disembuhkan, kamu juga bisa disembuhkan. Percaya saja. Thank you. Terima kasih. Praise God. And what would you like to say to the man of God, Pastor Chris? Regai tinzwe kuti anoti chii pamusoro pamufudzi Chris. Pastor Chris, I believe you are the extension of God. Kwanzi ndinofunga kuti mufudzi Chris Thank you. ruoko rwaMwari. Your ministry. Vanovatenda nokuda kweshumiro yavo. Your ministry not only for Nigeria. Shumiro yamufudzi Chris haisi yevanhu vekunigeria chete, Thank you. asi iri kubatawo Indonesia, iri kubatawo pasi rose. Your ministry. Kwanzi ini ndini tinoti So happy. muchindiona kudai zvinokubatsirai kuti munzwisise kuti shumiro yamufudzi Chris iri kubatsira vanhu pasi rose. Imagine I can be here. Haana kumbe akambofunga kuti angasvika kuNigeria. Aritoshamisika. Kwanzi ichokwadi kuti nditori pano nhasi ndichitaurawo kudai. Haleluya. Haleluya. Tinomutenda Rosaline. Wow, kwaya handamboziva kuti zvinogona kuitika, asi hezvo zvaitika nyangwe newe uri kwauri. Zvinogona kuitikawo kwauri. Haleluya. Oh, haleluya. Wow, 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 wow. Mufaro munhu wakaporeswa uyu. Onzwa seachabhururuka. Haleluya, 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 haleluya. I have this last testimony. Ndine uchapupu hwokupedzisira, asi zvino magadzirira kuunzwa here? Kwose kwamuri, gara pasi, nyatsochimuka unzwe uchapupu huri pano. Kana tabva pauchapupu uhu, zvako zvinenge zvanaka. Vazhinji venyu mukuchitonzwa uchapupu hwevamwe muri kutoporeswa. Gadzirirai mugotiudza kuporeswa kwamunenge maitwa, nokuti tiri pano kuti tigoudza vanhu pamusoro pokuporeswa kwenyuwo.
garai pasi moona nyaya iyi tigodzoka totaura pamusoro payo. The intriguing story of Okeni Kizito from Uganda Uyu began anobva kuUganda. 10 years ago when he suddenly noticed Makore 10 inconsistencies in his mamwe hearing. chete wakatanga kunzwa kuti nzeve dzake hadzisi kunzwa Within the zvakanaka. next couple of days, he was Kata troubled mazuva by constant maviri aitevera and waingonzwa seeking zvairira answers, munzeve went to dzake, hospital, where he was ndobva oenda diagnosed with kuchipatara tinnitus. kwaakanoonekwa The subsequent decade kuti of Kizito's life was marred by this condition, which had become his kuti unwelcome kunzwa kwake kwanga kusina kumira zvakanaka, nzeve dzake dzanga dzisiri kushanda zvakanaka. frustration at school, Zvava home, zvava kumunetsa or kuti wherever he anyatsodzidza finds kuchikoro. simple tasks became Zvinhu daunting zvidiki diki challenges zvanga zvava kumunetsa kuita. down, struggling to find solace in the world that seemed to be moving forward without him. He underwent countless medical tests. Upenyu and hwakanga hwava treatments, kusina munakidzi, akapotedza zvipatara achida kurapwa. Akazonzwa pamusoro pemusere rokuporesa ramufudzi Chris, ndokubva opinda muserere iroro. Akanzwa pamusoro pemumwe muparidzi wokuSwitzerland wakanga aporeswawo, wakanga aporeswawo nzeve yaingounga. that he should please pray for all those around the world suffering from tinnitus. The man of God channeled Saka mufudzi Chris vakazonyengeterera vanhu vese vakanga vane nzeve dzaiunga saizvozvo. Ndimufudzi Chris apa vachinyengeterera vanhu vakadaro. Vanga varitonyengetera kudai Sharing the testimony nokuda kwokuti it was mumwe wakanga aporeswa nzeve yaiunga, wanga akumbira kuti mufudzi Chris vanyengetererewo vanhu vane nzeve they dzaiunga talked kudaro. about tinnitus, Saka those terrible sounds in the ears. apa mufudzi Chris He wished that pastor would pray vanga for many around the world who suffer from kunyengeterera that. vanhu vane nzeve dzakadaro. Ndo kunyengetera kwavakaita ipapo, vakarayira mweya yose tsvina And those inoungisa sounds nzeve are kudaro ceased now kuti in the name of the Lord ibve Jesus Christ. kuunga Be healed. kupere, And vapore. that's it. And that's it. And that's it. Ndo kuporesa kwakaitwa Kizito kuUganda watanga tichiona uyu. Taking hold of these potent words, Kizito tested his limits by acting out his Kizito faith and uyu soon realized that wakabva- he just stepped into a brand akabva new atonzwa chapter in his nzeve dzake life. dzakunzwa He zvakanaka. comes up to tell the Tiregai rest of tinzwe his amazing Kizito uyu achiuya Hallelujah. kuzotiudza zvakaitika kwaari. Ladies and gentlemen, Hama dzangu, Okeni Kizito tinaye pano, wabva Uganda. Ngatigamuchire Okeni Kizito. Kizito is in the house. Haleluya, ndiye uyo. Ari kufara, ari kunzwa akakunda. Oh, hallelujah. Kizito, you're welcome. Tinomugamuchira Kizito. Regai tinzwe. Haleluya. Regai tinzwe nyaya yake, vanhu vese pasi rose vanoda kunzwa zvakaitika kwaari. Oyo watanga nokudanzira kuti mupenyu. Kwai ini ndiri mupenyu. Haleluya. Anobva kuUganda, kuKampala. Ana makore 27. Mugore ra2013 wanga ari kuenda kuchikoro neshamwari dzake. Wanga achigara kumamisha vachifamba kudaro. Wanga ari nechemberi. Akangonzwa sekuti pane zirori ranga riri kubva nekumashure kwake, nobva ouruka kubva mumugwagwa ndokuteuka kutsvaka kuti kune zimota ranga rikuuya here. Ndokuona akusekwa neshamwari dzake dzichimuseka achiti akounourukei, zvikanzi ndanzwa sokuti pane zimota riri kuuya kumashure kwangu.
asi kubva ipapo wakatanga kunzwa kuunga kwezimota iko kuchingorira munzeve dzake. Wakambodira mvura munzeve yake achidza kuda kuzodza achiti vamwe vachiti kuda pane chinanayi chapinda munzeve yako. Akaita hake zvose izvozvo asi nzeve yaingounga zvichiita sokuti pane zimota raari kunzwa. Akadzokera kumba ndokunoudza vabereki vake, vaya vakati chiregai tiende kuchipatara chehurumende chachiriko. Ndokuenda ndokunodongorera mukati ndokuvheneka nechiedza vachitarira munzeve dziya. Vakati akuda hameno zvangosafarigwawo nenzeve dzako. Ndokubva vongodowera zvimishonga. Ndokutora mushonga uya vakamupa mishonga ikaita 3 achidira mushonga uya hapana chaishanduka, kuunga kuya kuchingowedzera. Asi wakanga akuti zuva rimwe nerimwe kuunga kuya kwaishanduka. Nhasi wainzwa sokuti zimota, mangwana wonzwa sokuti kuunga kuya kuita sekuchigayo chiri kugaya. Munguva onzwa sokuita sokuti ruzha rwavanhu vari panhabvu. Munguva zvoita sokuti wapinda mvura achidhidha. Saka pose wanga kuti panguva yakadaro waigona kuti achitaura onzwa ruzha rwokutaura kwake munzeve dzake dzichiunga. Saka zuva rimwe nerimwe wainzwa rumwe ruzha rwakasiyana norwaakambosinzwa. Saka wakazodzokera zvekare kuchipatara ndobva unzwa kuti chirwere ichi kuna vamwe vanacho vakachiti chino tinnitus. Saka ipapo wanga ari kumusha zvikanzi kana uchida kuwana imwe mishonga wotoenda hako kuguta guru Kampala ndo kwaungabatsirwa. Wakadzokera kumba. Chimwe chaakumusuwisa inyaya yekuti vanhu vanga vasisamuoni somunhu anogona kushandika naye, vaakutuma vamwe vachimusiya iye. Saka baba vake vaitoshayawo vachiudza vamwe vachiudza zvikanzi chirwere chandisati ndambochiona mumhuri yangu hameno kuti zvabvepi. Saka zvazvimusuwisa. Saka nyango kutuma vaiti vakada kumutuma voti chiregera kuenda, ungazonoenda ukanondivigira zvimwe zvandisingadi wotuma mumwezve. Saka zvazvakumunetsa izvozvo. Wakazofanira kunodzidza kuguta. Akaudza vabereki vake vakati ndinochadzidza sei inini ndichirwara kudai. Vabereki vakati chisarudza zvaunoda pamari yatinayo, kuti woenda kuchipatara here kana kuti woenderera mberi nechikoro. Saka kudai akabva angofunga kuti kudarega ndingojaira kungogara nchinzwa ruzha urwu ndongozviudza kuti ndine ruzha rwandongonzwa. Tobva oti regai ndiende kuchikoro. Ndokuenda kuguta, ndokuenda kuchikoro. Akazviudza akati kana ndaenda kuguta handina wandonoudza kuti ndo zviri kuitika kwandiri, nokuti wanga asisadi kubatwa mabatirwo anga achiitwa. Ndokunosvika ndokutanga kuenda kuchechi. Chimwe chinhu chaaifarira kuita kwakuri kuimba, kuridza zviridzwa. Wakaenda ndokunotanga kuridza magitare nei kuchechi achiimba.
asi kuti agone kuridza marimba achinzwa kuunga uku zvainetsa, saka wanga zvazva kumunetsa kuti aridze. Wakanga woti kana akuridza chiridza kana piano akangonobaya kwekutanga ruzha ruya rwaibva rwongoita sokuti wanga asisagoni kuridzirana navamwe, achingobuda muchuni saka shamwari dzake dzadza kumuudza kuti zvinenge zviri kuramba, hausi kukwanisa kuridza. Asi hapana waiziva kuti sei kuimba nokuridza zvazva kumunetsa kudaro, nokuti haana kunge avaudza. Saka wanga akungovarevera nhema achiti handichakwanisi kuuya kuzoimba navamwe nokuti ndawandirwa nebasa, regai ndidii. Saka wakadazve kunoridza mamwe magitare ona ndo zvanga zviri kuitika. Saka waingoti achiridza navamwe, vamwe vose vanenge vachingocheuka kumutarira nokuti ndiye wakanga achingotsauka-tsauka. Zvino wakazosvika pakuti waiti kana akaenda kumunamato, muparidzi achiparidza waingonzwa vanhu vakungoita ruzha, haachazivi kuti ruzha rwei. Ndokupedzisira asisaendi kumunamato kuya, angoita mwedzi wese, mwedzi miviri, angoenda kana kamwe chete, nokuti kuti aende pana vamwe ruzha urwanga uchingoramba uchimukanganisa, asagoni kunzwisisa zvinenge zvichiitika pana vanhu. Saka wakaita 2022 2023 asingaendi kumunamato. Ndobva uzofunga kuti kuda rega ndinobatsira mamwe mabasa musangano rake. Ndokunoshanda nevaya vaitevera vanhu vanenge vaponeswa vaya. Asi pakutaura nevanhu ava panhare wanga asisagoni zvekutaura navanhu nokuti waingodzokorora zvinhu asinganzwi zvinenge zvichitaurwa. Achingoudza munhu, vanhu vanenge vachitaura navo panharo, achingoti dzokororai, handina kunyatsonzwa, nokuti kunzwa kwava kuri kumunetsa. Vanhu shamwari dzake dzanga dzava kutosagoni kunyatsokutaura naye nokuti waingoti vachitaura ungoti mati. Gore ya 2024 muna kurume. Wow. Wanga ari kusangano rake, muparidzi wavo nobva otaura zvikanzi tine vhuserere riri kuitwa Mfudzi Chris rekuporesa, zvikanzi toda kuti mupinde, zvikanzi munogona kupinda vhuserere muri kudzimba dzenyu, mokoka vamwe mopinda. Saka pavakataura kuti kune vhuserere iri, akabva atoti saka kumba kwangu tiri kutozoripinda. Wanga ane kamba kake, vaigona kupinda vanhu 5 kana 10. Akati ndokuronga kuti uchakoka vanhu vagopinda vari koko. Saka akabva aenda saizvozvo, ndokunoronga, gadzira, ndokutsvaka midziyo yacho inodiwa kuti vapinde pazuva rokutanga, rechipiri, rechitatu muna kurume koko gore rino.
akauya zuva rachitatu, wakauya ndokugadzirira kuti vanhu vaone kugara. We came from church. Our man of God says, yanga yesvondo. Saka kumunamato wesvondo wakanga audzwa kunzi indai munonyatsopinda serere iri make sure nomwoyo wose, and be attentive. muteerere zvose zvinenge zvitaurwa zvinenge zvichiitika, usange uchibika serere richiitika. Aiwa, saka wakauya Turn on for the ndokubva I saw evangelist Peter onyatsogara, Russia. ndokuona From Switzerland. Yes. ndokuona muparidzi achipupura Then pavhuserere iroro, sezvamuri kungoona uyo achipupura saizvozvizvi. that sound that keeps me. Saka muparidzi uyu wanga uri wechirungu wokuswitzerland achitaura pamusoro pekuunga kwemunzeve kwanga ari kunzwawo, kwaakaporeswawo. Saka akabva atoziva kuti saka wanga ari kuzoporeswawo. Tearing up the faith and everything now became so real. I was like, this guy got his Saka Kizito akabva ati there must kana muparidzi uyu akaporeswa, ini nhasi ndoporeswawo. to the testimony. Akanzwa uchapupuya hwese. Amazingly, when the man of God, Pastor Chris, came, Kuti Kristu pavakazouya vachiparidza, he re-emphasized vakabva vataura vasimbisa, saying, vataura pamusoro pekuunga kwenzeve. Evangelist Peter said, I should pray for them. Nobva mubvudzi Kristu vati muparidzi uya wati ndinyengeterere vanhu vane nzeve dzinounga. Immediately answered, said, I'm taking my healing today. Saka I'm taking it. nakwanzi ndakabva ndatoti inini ndiri kutoporeswa nhasi. Mubvudzi Kristu vakabva vashumira pavakatanga kunamata. When he just entered, he said, Pavakangopinda vakataura chimwe chinhu, vakati munhu wese ari kuporeswa nhasi. Saka kwanzi ndakabva ndati ini ndiri kuporeswawo. Pavakatanga kunyengeterera vanhu, I couldn't, kwai I could sit on ndakafugama, settle. akasiriwa, wanga asiri unyatsonzwa kugadzikana, akamira, akagara pasi, akadini. So strong. Even when Ndokubva mufudzi Kristu vazoti simba raMwari riri kwauri ikoko, uri mumba mako, pose pauri isimba raMwari. Ndopaakanzwisisa kuti simba raMwari ndoranga richita kuti asagona kugadzikana saizvozvo. Saka mufudzi Kristu paakatanga kunamata, akabva afugama, Kristu akabva afugama, akabata nzeve dzake ndokunyatsoteerera, akatarira maziso amufudzi Kristu achishumira ndokutaura ndokurayira kuporeswa kwevanhu. Kwanzi pakarepo, kwai pandakangobvisa zvigumwe zvangu munzeve, kana kuunga kwandakanzwa, kana ruzha rwandakanzwa munzeve dzangu, it was 11 years. wanga aita makore 11 chete, nzeve dzichingounga kubva 2013 kusvika 2024. Everything went quiet. Pakangonamatwa namufudzi Kristu, zvese zvakabva zvanyarara. Ndokubva kwai ndakatanga kuuruka, vanhu vari kunze vakatanga kushamisika kuti zvii zviri kuitika pamba apa. Tenda Mwari, vanhu vachidongorera vamwe, ndokubva votopinda vakutsvaka kuti waporeswa nei, ndokutopinda vhuserere riyawo mumba mangu. Haleluya. How has it been? It is the perfection of my Saka kubva muna kurume wegore rino kusvika iko zvino tamuna chikunguru. Kana ruzha rwari kumbonzwa, kwai ndakunzwa nyangwe tsono ikadonha, ndinoinzwa kuti pane tsono yadonha apo. Haleluya. You heard Evangelist Peter's testimony. Uyu Kizito wakanzwawo mumwe wakaporeswa chirwere chimwe chete ichocho, ndo zvakamupa shungu dzokuti aporeswe. Saka regai tinzwa achitaura kuvanhu vanoda kuti vaporeswewo. Haleluya. if you're out there and Kwanzi kana uri koko kwawakagara wakamirira kuti ugoporeswa, and also kuda wanga uri kunetseka one thing nezvirwere zvakasiyana siyana, you keep kana chete ukagona kuvimba naMwari, ukaita zvose zvinenge zvichinzi ita, zvaunenge uchinzi ita namuranda waMwari, and why. kana ukanzi ita chakati ingoita, ukanzi uruka ita, vakati uruka upemberere uruka, nokuti pakuita izvozvo ndo paunoporeswa.
asi kana ukanzi kana zvikanzi simukayo ukaramba wakagara unoramba uchingorwara. right away. One word for the man of God, Pastor Chris. Haleluya, Sir, I think I should express this in my haleluya. Ada kutaura nechirudzi chake achitenda mufudzi Chris. Regai tinzwe. anamari kichunya weng. Before me ye loba me teach kweli mekelo chao. Ari kutaura nechirudzi chake In English So says, Uganda- Pastor Chris, sir, I love you so much. ari kuti mufudzi Chris, ndinokudai nomwoyo wose, ndinokutendai nokuti makabvuma kutumwa naMwari kuti muunze simba rokuporeswa pasi rose. Hanzi muri chipo kuvatsvene, vanhu vakawanda vari kuporeswa nokuda kukushumira kwenyu, zvinhu zvakaiwanda. Chris, haleluya, wow, haleluya. Ndikizito uyu uchapupu hunoshamisa makorokoto Kizito, wow, haleluya. Mabasa makuru atiri kuona munguva yedu, poreswa kunoshamisa. Haleluya, wow, haleluya, Hallelujah. And haleluya. now is your moment. Zvino ino ndo yava nguva yako. Wanzwa zvataurwa naKizito, chose chinenge chataurwa nomuranda waMwari kuti uite, ita. Wongoita zvavanenge vataura kuti uite, woita zvose zvaunenge wataurirwa kuti uite. Hapana chirwere chinogona kuramba chiri pamuviri wako kana ukaita saizvozvo. Ino ndo nguva yako, makorokoto. Regai timboimba tichirumbidza Mwari. Mufudzi Chris vari kuuya iko zvino. Nothing is beyond you, Lord. Strong men have come and gone, great kings have reigned and passed, powerful regions rose and fell. Lord, you rule over all. You sovereign. Your strategies are remarkable. Oh, nothing is beyond you, Lord. Your power is limitless. A mighty fortress. Oh, every knee shall bow to your name, Lord. That's far above the lands. Oh, Lord Jesus. Oh, nothing is beyond you, Lord. Your power is limitless. A mighty, mighty fortress. Kwanzi hapana Every knee shall bow. chinhu chisingagoni kugadziriswa nesimba raMwari. Ndo zvatiri kuimba. Bai muri mukuru kudarika zvinhu zvose, imi Jesu. Zita raJesu rinokurira zvinhu zvose, rinokurira zvirwere zvose, rinorapa wose anouya kwariri. Zvione zvichiporeswa, zvione zita irori richishanda nyama yako, richiporesa nyama yako, richidzingira kure zvirwere zvingava zvakabatira pamuviri wako. God of boundless grace, in your divine benevolence, Lord, you give power. Oh, nothing is beyond you, Lord. Your power is limitless. You are a mighty, mighty fortress, a mighty fortress. Every knee shall bow to
to your name, Lord. It's far above all else, Lord Jesus. Forces of nature, principalities and powers, they are subject to your name. Pai, masimba ese anotya His zita la angels, Yesu. events, times and seasons, the subject to your name. Haleluya. Oh, nothing is beyond you. Hapana chisingagonekwi naIshe Jesu. Chirwere chako Jesu anochigona. Hapana chavasingakoni kuita. Hapana chavanokoniwa kuporesa. Nothing is beyond you, Lord. You are the Most High God. Mighty, mighty fortress. Every knee shall bow to your name, Lord. You are far above all. Oh, nothing is beyond. Haleluya. Kunzi Kristu vari kusvika Today's your day. manje. Haleluya. Kuzotanga vanyengeterera This is your time. vanhu vari kwavari koku vozonyengeterera pose nokudzidzisa shoko raMwari. Lazarus, Mary and Martha for love glean. A message came to Jesus, oh so quick. Master, Lazarus is sick. Kambo aka kari Jesus said, the sickness will kutaura lead to pamusoro the pezvakaitika kuna Razaro wakamutswa naJesu uya. but to the glory of God. Wakaita mazuva mana atovigwa afa On the fourth day, he spoke with grace. akutonhuhwa akutoora, Lazarus is asleep. asi Jesu vakasvika vakamumutsa. To his place and wake Zvina basa kuti him up. zvako iwewe zvakomba zvakadini. The resurrection and the life. Jesu ndiwo kumuka noupenyu. With him all things Hapana are possible. tinoramba kuitwa navo izvozvo zviri pachena. Ndo kambo katiri kuimba ikaka, His word is ndichiremba mukuru, shoko ravo ichokwadi. Kagona kuvagamuchira chete kumuporawo. His word is truth. If you believe, he'll make you brand new. Kagamuchira Jesu ava kagona kuimba navo, upenyu hwako hunoshanduka zvinotokushamisa nyange iwe mwene wavo. Haleluya. Martha's voice broken with sorrow deep. Sorrow deep. If you were here, Lazarus wouldn't have died. Jesus said, your brother will rise again. Only believe. Only believe. But Martha thought he meant on resurrection day. I'm the resurrection and the life. He said to her,
Jesus, moved with compassion, he said, where is he? He's Jesus. He's Jesus. The resurrection and the life. Oh, with him all things are possible. With him all things are possible. No doubt. No doubt. The extraordinary doctor, his word is true. If you believe, he'll make you brand new. He'll make you brand new. Only believe. You have a testimony. Oh, yes, you will. They led Jesus to the tomb where Lazarus was laid. Then he said, let the stone be rolled away. Rolled away. At the tomb with a prayer so profound. Father, I thank you. You hear me always. His voice did resound. With a commanding voice, he spoke these words. Lazarus, come out! Immediately from death's grip he came out. Witnessing this miracle, faith did thrive. Jesus, the one who makes the dead come alive. He's Jesus, the resurrection and the life. More things are possible, no doubt. No doubt. The extraordinary doctor, his word is true. If you believe, he'll make you brand new. His presence brings unprecedented miracles today. He's healing you right now. His power works wonders, reaching you wherever you are. Believing in his grace and his love. Pai, simba ra Jesu rinoshanda kwose kwauri. Sokumuka kwakaita Lazaro, newewo unogona kumuka, unogona kuporeswa chirwere izvozvo, unogona kupora zvirwere izvozvo, unogona kupurira zvirwere izvozvo. Yesu ndiwo kumuka noupenyu. Havana chinoramba kuitwa navo, izvozvo zviri pachena. Ndiwo murapi mukuru, shoko ravo nderechokwadi. Saka ukavagamuchira, upenyu hwako hunoshanduka zvachose. Extraordinary doctor, his word is true. If you believe, he'll make you brand new. All you gotta do is just believe. He'll make you brand new. He'll make you brand new. Pai, ingotenda chete, ingogona ingoimba navo chete, vanokushandura, upenyu hwako hunonaka. Oh, yeah. Glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Malebo sata kala sento maricora dramilos trika magiga. Thank you, Lord.
nokutendai Ishe, tinokutendai nokuda kwenyasha dzenyu, Thank you for your nokutendai nokuti muri pano nesu, Thank you for the Holy nokutendai Spirit. nokuda kwamweya mutsvene, Thank you for the power of your nokutendai nokuda word. kwesimba reshoko renyu. There's none like you. Hapana wakaita semi, There's none like you. hapana wakaita semi. Thank you. Tinokutendai. Wherever you are in this great world today, I want to welcome Kwose kwauri pasi pano ndinokugamuchira kuvhuserere redu rokuporesa ratiri kuita mwedzi uno wachikunguru. and I want to thank Ndoda kutenda vashumiri vose pasi rose navatsvene vari kushanda pamwe chete nesu, chiita kuti vanhu vakawanda vapinde vhuserere rino. Iko zvino zviuru zvezviuru zvezviuru zvevanhu zviri kutibata pavhuserere rino kubva munyika imwe neimwe, guta rimwe nerimwe. Tine vanhu vapinda vhuserere rino. Isimba ramweya mutsvene iroro, isimba ramweya waMwari iroro. Vakati zvinhu izvi zvanga zviri kuzoitika, saka zvino tiri kuvaona vachizviita. more than 8,000 languages. Tine vhuserere riri kuturikirwa mumitauro inodarika zviuru zvisere. Hazvisati zvakamboonekwa zvinhu zvakadaro. Glory to God. Notenda Mwari. So we're going to have an extraordinary Saka tichava nenguva inoshamisa. Rino ndo zuva rokutanga mangwana. Tiri kusangana zvekare Sunday. nguva dzimwe chetedzo dzitosangana zvekare musi wesvondo. Some people Vamwe kune dzimwe nyika anenge ari masikati, kune dzimwe nyika kunenge kuri mangwanani kusati kwaedza. wherever you're participating, Asi kwose kwauri it's God's time. inguva yaMwari. This is God's time. Ino ndiyo nguva yakarongwa naMwari, ndiyo nguva yacho yavakaronga. In your life, Upenyu hwako huri kuzoshanduka, a real transformation. huzoshanduka zviri pachena. Usazvinetsa uchiti hunoshanduka seiko. Jesu ndo anoziva kuti hunoshandurwa sei. I'm going to share the word of God with you. Ndoda ngokudzidzisai shoko raMwari muchinguva chidoko-doko. And it's important that you Zvakakosha kuti unzwe shoko raMwari. it's going to help you. Zvinozokubatsira izvozvo. Shoko raMwari ndo rinokupa simba rogona kuimba naMwari, uye shoko iri ndo rinogona kukuunzira maropafadzo avo anoshamisa. First, I want us Asi toda kutanga tamboimba tichivarumbidza. NdiMwari kava, haasi munhu wenyama, ndiMwari. Vakakodzera kunamatwa nesu, vakakodzera kunamatwa. we're going to sing a couple of songs. Saka tichaimba nziyo dzinenge mbiri tichivarumbidza. And if you look at the screen, you'll see the lyrics. Tichange tichikubetserai kuti munzwisise kuti zvatinenge tichiimba zvacho zvii. Hamuchigona kuimbawo pamwe chete nesu, imbai pamwe chete nesu. And Hallelujah. bless you specially. Ivo vanozokuropafadza. God Hapana munhu wakamborumbidza Mwari akaenda asina chaapiwa. blesses you. Mwari vanokuropafadza nguva yose yaunovarumbidza. As we sing, you Saka patichimba tichikubatsirai kunzwisisa zviri kuimbwa zvacho, imba pamwe chete nesu uchivarumbidza nomwoyo wako wose. are going to do by your word. Chaimba kambo anotaura nezveshoko raMwari. Allegro sopa cora Maliba manta nto cara karadilia straka bogizilia strama shegonda. La trakia makorea. Hallelujah. Oh, come on. Thou wast refrained by your word by faith. Kwainyika That's dzakasikwa nothing. neshoko raMwari. Were made from the things that Zvinhu zvatinoona izvi the zvakagadzikwa spiritual nezvinhu zvisingaonekwi zvomweya.
ndo mashoko ati kuimba. The heavenly Ai Mwari ndo vakasika matenga galaxies, the ndokuazadza nenyeredzi. the vast cosmos, you wonderfully crafted. Mwari ndo vakasika matenga atinoona aya. Haleluya. Tati kuimba kuti Mwari ndo vakasika manyika vachishandisa shoko ramo nezvose zvinoonekwa zvakasikwa nezvinhu zvisingaonekwi zviri mumweya. You created Ndivozve vakasika matenga vakaazadza nenyeredzi. with galaxies. Ndo vakasika zvinoshamisa zvatinoona muchadenga umo. Vast cosmos, Haleluya. you wonderfully crafted. Once you breathed, Saka unogona kuimba pamwe chetezo kana kutanga ungorumbidza Mwari uchivatenda kuti ndo vakasika zvose zvinhu zvatinoona izvi. Mwari musiki vanoshamisa. Shoko ravo harigoni kumiswa, harigoni kukoneswa kuita zvarinoda. Simba raMwari harina magumo, rinoshanda nguva imwe neipi, imwe neimwe zvayo. Shoko ravo iri rinogara nokusingaperi, harina charinokonewa kuita. Shoko raMwari ndo rakasika zvinhu zvose zviripo. Shoko iri idenyu, rine simba. Haleluya. Rinopinza kudarika munondo unocheka pose. Rinoshanda zvinoonekwa pose parinoshandiswa. Shoko iri ndo rinobatsira kugona kuita zvose zvatingada kuita. Mwari ndiwo simba redu, ndiwo rugare rwedu, ndiwo mufaro wedu, tariro yedu, ndiwo donho rwedu. Shoko ravo rinoparadza masvingo ose, harigumirwi. Shoko ravo rinotonga zvinhu zvose. Neshoko ravo tinokurira zvinhu zvose. Ndo ratinoshandisa muzvinhu zvose zvatingasangana nazvo. Tapfuura nomumoto, hatisi kuzotsva. Tapfuura nomumvura, hatinyuri, hamuri. Muna Ishe ndo matinorarama, ndo matinowana chimiro chedu. Haleluya. Ndo shoko iri ratinoshandisa kutora dzinyika. Neshoko iri hapana chatisingagoni kuita.
paita gurirwa minda pavhu rakaorera. Shoko raMwari ndo ratigurira minda yakadai, ndo riri kutiwanisa zvinhu zvakanaka, zvinhu zvatinoshuvira mukati meupenyu hwedu. Haleluya. Yes, Haleluya. you are Christ. Ndimi muponesi, ndo watakuda kuimba. Dear Son of God, you're holy, you're gracious and true. Your love and favor is endless. God's truth you unveil to us, even for ages. From the rulers of darkness of this world that I shouldn't understand or perceive. Glory that was to come, great King of glory. Your death and resurrection, a new generation. Kufa kwa Jesu ndo kwakaita kuti vanhu vagone kushandurwa rudzi, vave vanhu verudzi rwaMwari. Vanoshandisa shoko raMwari pakurarama kwavo, vakagovegwa nyasha dzaMwari uye vava verudzi rwaMwari. Honest Jesu kwanzi ndio njere dzaMwari, ndio mazano aMwari, ndishe vetsitsi nenyasha. Honest Jesu ndo unokutanga kuzvarwa ambofa, isu tisu vakazozvarwawo tambofa mushure mekunge Jesu vazvarwa. Pai ndiJesu ndiponesi vakalimbika vane tsitsi dzisina magumo,
ndivo vakanyanyisa kunaka, ivo Ishe wokumusorosoro, ndivo Mwari, Mwari chaivo. Thank you, Lord. Haleluya. Nokutenda Ishe. Oh, thank you, Lord. Nokutenda Father of Ishe. glory. Kashota kama. Ngaitimbe zvekamwe. Shote kila manta kama city. Baba vevamwari vose. Oh, haleluya. Kana mata Mwari uri kwauri koko uchivarumbidza pari kuimbwa nziyo idzodzi, varumbidza. Kana usingagoni kuimba kambo kacho, ingorumbidza maoko ako uchingotenda Mwari, uchingovarumbidza. My mind marvels at the extravagance of your love. Ai, pfungwa dzangu dzinoshamiswa norudo rwenyu rukuru. Mai, makandipa mwana wenyu akanga ari mwoga kuti chive chipiriso changu. And I am dazzled by the luminescence of Mai, ndinoshamiswa zvekare nenyasha dzenyu, nokuti kwanzi makandidana ndiri murima, kandipinza muchiedza chinoshamisa, kuti muzikamwe saMwari uye murumbidzwe. you delightfully reside, Kwanzi munofara kugara mumwoyo mangu, muchishanda muri mandiri, muchindipa shungu dzokuita zvinhu nesimba shungu dzokuita zvinokufadzai nesimba rokuzviita. Baba vevamwari vose, Mai, makaita kuti upenyu hwangu huve kunonakidza kudarika zvandingafunga kana kukumbira. Mambo wavamwari vose, kwanzi ndinofara uye ndokutendai. Haleluya. Upenyu hwangu hwakaitwa kunoshamisa chose. Oh, balisikwa. for the gifts of your righteousness. I'm overjoyed with thanksgiving to you, my Lord. Oh, my life is found in you, and
upenyu hwangu hunowanikwa muna Mwari uye hwakangomira pane zvinofadza Mwari chete. Lord, I'm complete. Thank you, Ndakashandudzwa rudzi, ndava munhu werudzi rwevamwari, ndava mumwe chete nemi. Oh, hallelujah. the mirror and the very essence of my being. Shoko renyu ndo rinotsanangura zvandiri chaizvo. I'm transformed. Saka pandinotarira shoko renyu rinoshandurwa chimiro chifanana nezvamakandirongera chaizvo pakati pomwoyo wangu. Ndaro kuita zvinhu izvozvo, zvinhu zvose zvamungada nokurumbidzai. Haleluya. Baba vevamwari mose, upenyu hwangu makakugadzira ukanaka zvandisingagoni kutsanangura kana kufunga nezvazvo. Iyemi mambo vamwari vose, ndinofara chose uye ndinokutendai nokuti makandiwanzira nyasha. Baba vavamwari vose, makaita kuti upenyu hwangu huye hunonakidza chose hwakanaka zvandisingagoni kana kutsanangura kana kufunga nezvazvo. Mambo wamwari vose, ini ndizere nomufaro nokutendai makandipa chipo chokururama kwenyu. Oh, manekora diastraki bagona diastraki makora. Oh, hallelujah. For the gifts Oh, of diastraki bakora diastraki. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Thank you, Lord. Nokutendai Ishe, Thank you, Lord. nokutendai Ishe, How great you are. muri vakuru You deserve chose, praise. makakodzera You kurumbidzwa, deserve it all. makakodzera deserve it kurumbidzwa nevanhu You vese, deserve it all, Lord Jesus. makakodzera kurumbidzwa nomunhu wose. Landogrozki, Malebonda Pratolagrozki, calestroma Falamanga, shagracia Diragrasteges, delogronta Kajesolamondo. crate morigonda larebosa grash del straca broderia zaligosia bagrosia dilastre merogonda. Rita, I see his greatness. Ngaitimbe kamwe kambo zvekare, Sebrocombra salagante. noona ukuru Leprodacosto waMwari. jamanda gabradidos gauges. His Oh, greatness I see, Haleluya. His love and kindness, Dzikristu His wonders. vakwenda kunotanga kunyengeterera vanhu varipo, And for you, variko ikoko kwavari, ndo vari kutanga kunonyengeterera. I see Pane varwere vakawanda vakaenda kuti vanonyengetererwa, ndo vari kutanga kushumira kwavariko zvino. Vakuzoona vanhu vachiporeswa izvozvi, vachiporeswa sokutamba, vachiporeswa takatarisa. Vanhu vaya vanga vachipupura, vatationa vachitaura zvokuporeswa kwavo, ndo vamwe vavo ndokuporeswa kwavakangoitwa ikoku. Haleluya. Ari kuimba uyo ari kuti kwanzi watoporeswa iwe, gamuchira mashoko iwayo. Kwanzi Jesu ndo anokuporesa, ndo mashoko ari kuimbwa, mashoko ekambo ari kuimbwa. Kwai watoporeswa iwe, saka vanhu vachiporeswa apa, uchiona vanhu vachiporeswa apa, bvumavo kuti iwe ndo zuva rako irori. Kristu atanga kunyengeterera vanhu vachivaporesa. Haleluya, haleluya. Vanhu ivava vari kutoporeswa, vari kutopora, vari kutopora mumwe nomwe wavo, vari kungobatwa saizvozvo
vachitopora, vana vadoko, vacheche, vakuru, varume, madzimai, vasikana, vakomana, vari kutopora ipapo. Haleluya. Wow. Nhuta dziri kuporeswa. Mapepa avakabata awo ndopakanyorwa, pamapepa avakabata apo ndopakanyorwa zvirwere zviri pavari. Kuti Kristu anosvika voona pabepa ipapo, vavaziva kuti chii chiri kunetsa, voshumira zvakafanira sokutungamirirwa kwavanoitwa naMweya Mutsvene. Vamwe vanongoita zvokuvatendeka, vamwe vanovabata namaoko avo, vamwe vanongovafuridza, asi vose mumwe nomumwe achibva atopora. Haleluya. Oh, haleluya. Ndovhusere ramufudzi Kristu rokuporesa. Tiri kutoona zvishamiso zvichiitika iko zvino. Tiri kutoona minana ichiitika izvozvi. Ndo vamwe vanhu vachadzoka ivava vachizopupura, vachitaura nezvokuporeswa kwavari kutoitwa ipapa. Haleluya. Oh, haleluya. Pane mapofu, pane vane nzeve dzisinganzwi, pane vasingagoni kutaura ipapa. Zvirema muchazviona, vose vachiporeswa. Oh, haleluya. Kalamasonta, Rabadokarande, Las Trabagonde, Masoria. Haleluya. Wow. Poreswa, noshamisa. Haleluya. Kumanya kwavari kuita uko, kugamuchira kuporeswa kwavo, achiporeswa achitanga kumhanya saizvozvo. Haleluya. Wow. Vane zvigwere zveshuga, vane zvigwere muropa ravo, vane mweya yetsvina, zvose zvinobva zvangogadziriswa ipapa. Oh, haleluya. Ndo minana iri kuitwa neshoko raMwari naJesu muponesi mumazuva edu tichiona. Asi uri kuona izvi kuti iwewo ugobvuma kuti unogona kuporeswawo. Oh, mazuri ya krante makrota lebronta kiya straka bojeda. Haleluya. Simba raMwari ndoriri kuvadonhesa pasi, vachinyengetererwa saizvozvo, vachishumirwa saizvozvo. Oh, haleluya. La grace tamigonda. Oh, shakamazi. Oyo mwana womhanya uyo, mwana womhanya uyo. Oh, haleluya. Haleluya. Makosa dia straka mujento. Haleluya. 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 Ka avo vakunyengeterwa vose, vamwe vanobatwa nemaoko, vamwe vanofuridzwa, vamwe vanongotendekwa, vamwe vanongotaurirwa mashoko. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, watanga kuhuta vanhu vaMwari pavangosvika paari, mweya yetsvina inenge iri kubuda ipapo. Oh, haleluya. Kazeto makrande. Haleluya. Toona zvese izvozvi gadzirira, kana vakuzokunyengetererawo iwe uri kwauri, unobva wangogamuchira zvinoita vanhu ava. Tataurirwa nomumwe wanga achipa uchapupu akati zvose zvinenge zvanzi ita, ita. Haleluya.
Wow. the child and the mother Kazi ya epilepsy track was being Monday. healed, demonic oppression Cattle healed in that Dramia little girl, Cathedral. bilateral ovarian cyst. Fractiva straka mugare. Man of God, hold Pamwale zvirwere muzvibereko God go through her right zviri kubva zvatopera. Kumanya nokuruka kwavanhu vafara healeth the broken kuti vapora. and bindeth up their wounds. Hallelujah. Demonic oppression and spiritual condition also resulting Come in on, infertility. The man of God addresses that satanic force and it bows to the name of Jesus. Uterine fibroids are healed. Can you shout glory? Satani ane utsinye hwakaipa Praise the Lord. It is joy anorwarisa vanhu full of vose glory vose, and extreme as the man of God now vadoko, with spiritual vakuru. condition. All kinds of demonic oppressions are Asi being pamuserere dealt with iri right zvose before zvinopera. our eyes. Man of Hallelujah. God is addressing that satanic force. Rayira mweya wetsvina kuti uende. Kalastiga manishika. Gently touching her ears, looking into her eyes. She looks into Shumira the kwacho man of God. kunonakidza Years of kuti suffering Kristu has come havambopedzi to an nguva end. refu refu And vari she's pamurwere. free. Glory. Spiritual conditions. Ngobata, Man is already vibrating under the munhu power of the watopora. Holy Ghost. Once again, demonic Ngobata, oppression is being dealt with. hazvina basa kuti There's chirwere no chacho name chakaita above sei. the name of Jesus. Every knee Hapana must bow. chirwere And that's chinonzi what we're seeing at the Healing Streams live healing services. chinoda These gore little munhu children achingonyengetererwa. suffering from spiritual Kurwarisa demonic nevana oppression. vadiki vese But ava. today, their Asi future chinovapora. is set. Their life has Hallelujah. changed. Zvinovapora. Man of God ministers to that woman. Hallelujah. Uterine fibroids are being healed. Hallelujah. Again, spiritual Oh, condition. hallelujah. Fibroids Oh, are hallelujah. utterly dissolved by the power of Hallelujah. the Holy Ghost. And Hallelujah. that's it. They're free. Glory to God. Hallelujah. Jeremiah 32 Oh, verse 29 says, Behold, kumhanya I kwomunhu am ari the Lord, kunzwa the simba God of richipinda all munyama flesh. Is yake. there anything too hard for Manya me? kunokushangazhika The mukati. power of God, as a man of God, Hallelujah. ministers to you by the speed of the Manto Spirit. See them kabikasi rejoicing verisprake. for their miracle. Vatopora vose avo zvamunoona vakadai. Oh, balisia grata Suffered from straka a heart botanza disease for 2 straka years. kore Man of God whispers into her straka. ear to take deep breaths of the anointing. She can barely take it. Already she's fallen under the power of the Holy Hallelujah. Ghost. Hallelujah. Uterine Oh, fibroids. Palaka. Oh, and that's it. A brand new heart. Wow. A creative miracle. Glory Zvirwere to zvemwoyo God. zviri kuporeswa. Enlarged liver, enlarged prostate, spiritual attacks. All Zvirwere dealt with zve- today by the power of God's Spirit. Zviropa There's no power zvakazvimba greater zviri than the kuporeswa. power of our Lord Jesus Mweya Christ. yetsvina iri Strokes kuenda. are healed. Oh, Rheumatoid hallelujah. healed. Langidasi And that's grata. it. Glory to God. They're free. Makrota straka botanza straka pakoria. Hallelujah. Hypertension. Conta maracosa, gracia, conta maracosa, conta maracosa, conta maracosa, macroncia, conta maracosa. Blurry vision becomes perfect Hallelujah. vision, and every condition is totally overturned by the love power of the Holy Ghost, tangible here at the Healing Iri Streams vuserere live revanhu healing vanongorwara services. chete Our chete. God. Saka gungano rose kunze kwavashoma shoma varipo vanoimba nevanodii, asi gungano riripo nderevarwere chete chete. Such weak conditions they can Hallelujah. barely stand. Saka chiri vuserere rokuporesa. Oh, baligasi adraki The malikosa. man of God is already organizing the stretches. Reminiscent Cosa of the marigonda miracle of gracia Jesus, glopia the talimandi. revival of the loaves and fishes. When he asked that Oh, they be manta called caracula mass, sento maracora. His great being brought before the man of God are different Franchi conditions. te vostria brancheria dinastia Heartburn, caricumos pulmonary pace. TB,
kuti Kristu vakuenda nevanhu vakavata pano, And now the man of God vaenda pavanhu vakavata pano. begins to minister to Ava ndivo vaya vari kurwara zvokusagona kunge vakagara pasi kana kuti vakamira Stella is kwenguva 44 yakareba. years old. She suffers Saka from vanenge tuberculosis. vakavata pano ipapo. Stella's already by Hallelujah. the man of God begins to address her. Uyo And lift her uyo hands. watoporeswa uyu. Ghost of the anointing flow through her. The power of Hallelujah. God is correcting every anomaly in Stella's body right now. As she intensively Simba la Mwari riri searches for the man of God. kutoshanda mukati momuviri make. And that's Uyo it. watonzi simuka, watosimuka wakumhanya, This is favor. Favor is wakumhanya. Kumhanya kwomunhu wanga ane nguva achirwara. from hypertension and heart palpitations. Hallelujah. Right now, favor is taking deep Oh, breaths. hallelujah. The anointing as the power of God courses through her. Tiri kuona zvinhu zvinoshamisa pamazuva edu. Tiri kuona simba raMwari richishanda Go through every muvanhu. cell of her body. Hatina chikonzero chokusabvuma nokugamuchira Jesu. Hatina chikonzero chokusabvuma kuti That's it. vanhu vanoporeswa nesimba raMwari. Glory to God. Uyo wapora, Next, the man of God approaches Luther. Luther watopora is 36 wotoenda. years old and suffers Tora from nhoo yako uende. obstructive pulmonary disease Hallelujah. and lung infection. Uyo watopora zvekare. Hallelujah. Hallelujah. Right, a Uyo watopora zvekare. suffering from kidney disease. Hallelujah. Today, his kidneys are renewed by the power of the Hallelujah. Holy Ghost. See him Hallelujah. Kalabaya soto komanda. Pakanziya kuranta straka bokansi. shake of the anointing. Karudumu Bright, she's straka receiving a makore. creative miracle right now. Brand Hallelujah. new body. Watopora uyu. And that's it, man of Wow. God declares, Bride is healed. Simba She rejoices. wanzwa simba muviri make. Hallelujah. And then is 36 years old. She's You suffering come from out of my body now. I said you leave now. Out! Vikristu ari kudzinga mweya yetsvina. as God addresses all Adzinga mweya yetsvina. responsible for leukemia, bone Akubowa hypothyroidism, and mweya yetsvina iri kubuda. of horrific conditions. Kuti Kristu vatotaura zvikanzi You're free. wapora, The devil is gone. wasungunuka. Zvake zvaita. Oh, what a day for MS. Hallelujah. And now, Oh, ragadamaziya kranda. the man of God, Hallelujah. Victoria, Wow. 8-year-old Victoria from Vamwe vari Russia. kuumburuka Devil nomufaro. darkness, you come out of this woman's body. Wow. Out now. Kuparirana. Man of God commands the metastatic lung cancer and the devil Kufara kuti hama yake yapora, kuda ndimai, kuda nditete, kuda ndivakoma kana munin'ina. power of the Holy Ghost go through her right now. Vanhu vari kubva kunyika dzose. Uyu kudawo vabva kunana China uko. Lung cancer. Victoria traveled Vari from kuuya Russia vose today. kubva kunyika dzose vachipora. And it was a journey worth taking as the power of God goes Hallelujah. through her. You're healed. And she's here. Wow, kana wangoudzwa kunzi wapora saizvozvo, And now, ndo zvega zvaunofanira kungonzwa izvozvo, chirega kuteerera chimwe chinhu chinoti hausati wapora, with watopora. diabetes, Saka nyange mufudzi Kristu pavachange vakunyengetererai kwose kwamuri, 62 long years of suffering, kana vakangotaura vakati wapora, hapachina chokumirira, the look of peace titouruka, titotaura somunhu apora, titoita somunhu apora. Zvawanga usingagoni kuita, totanga kuzviita. the power of God. Oh, hallelujah. Hallelujah. Voice of the power. Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah. Alisto Mandia. Astis Plaka Bugada. Oh, Mamcha. Lost Gas. Hallelujah. That devil responsible as She's free. leprosy. Ingamo ya China kwa wasungunuka. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Wow. Avo vakumhanya mbuya. Vakumhanya mbuya. Hallelujah. Karadia zake kora. You're free. Uyo watopora. Wakumhanya uyo. Ungazomboti munhu wanga akavata here. Wow. That's so nice. This is Chigio, diagnosed of anal cancer. Anal cancer for 2 years. Has Just left a her moment. in a state. Hallelujah. Just a moment. Young man, God loves you. Wakutaura He kumujaya saved you from uyo. death several times. Kwanzi Mwari vanomufarira, wakaponeswa, One more time now. wakanzvengeswa rufu kakawanda. But live your life for him. Nowakurayirwa kunzi paapora ngaararamire Jesu. Every disease leaves you now. Zvirwere zvose zvakubuda Every pain mari, goes now. marwadzo ese akubva pari. I command the cancer to die. Nuta nekensa yadzingwa mari, Out of him now. yadzingwa mari. Take a deep breath. Chigio takes deep breaths of the anointing. His life has been extended him. It's a new Hallelujah. release in life for him. A new beginning today. Wanzwirwa nyasha naMwari. That's it. Praise the Lord. Wanzi vapora. Somebody say Jesus is Hallelujah. alive. Kaladimazoria. Kaladimazoria. Marceline, Kaladimazoria. diagnosed of pancreatic neuroendocrine Kaladimazoria. for 1 year. Kaladimazoria. Vasvika pano mumwe. Oh, hallelujah. Oh, Kaladimazoria. Malestopagia branco. 30 years old. Yana makore makumi matatu. Kristu vamusimudza kuti amire munyengeterera zvino kumira kwaari. She's here. Wapora. And she's free. Hallelujah. He's amazing. Acts chapter 20, verse 32 says, Vakuinda kune rimwe boka. to God and to the word of his grace, which is able to Vanhu vanouya kumabvusera vanenge vakatowanda chaizvo. them that are sanctified. Nhasi nderimwe boka riri kunyengetererwa. Grace of God is evident. Mangwana kuchange kune rimwezve Out of living into rakakura kudai. of your heaven. Tora mangwana kunye kune rimwezve Healing streams like singatauri vanobatwa pamhepo. impossible. And all things are Singatauri zvekare iwe uri kumba kwako. overflows as Haleluya. Asi kupora kuri kungoita vanhu ivava now, one by ndokupora kwauri kuzoitawo iwewe. who were diagnosed of breast cancer. Oh, haleluya. This woman has a goiter. Man of God blows over the goiter. Hypertension, Kazeta. generalized Kazeta. spiritual attacks. All come Hallelujah. to an end for this man with just one touch from God. Hepatitis B is completely obliterated. The devil doesn't stand a chance. As the man of God ministers with so much love and compassion, one by one they receive their healing. Shout hallelujah, they're free. Proverbs chapter 4 verse 22 says, for they are life unto those that find them and health to all their flesh.
John 1 and verse 2 batwa says, "The achipora Son batwa will achipora all that thou mayest prosper and be in health, turaona nokumhanya prosperous." The will of God is manifested here Hallelujah. at the healing streams, where the man of God is now ministering life to those vari of kupora myopia is healed as a man of vabva God. kunyika dzakasiyana-siyana varungu varipo vatema varipo vokuchina varipo simba ramwari harina warinosarura newewo unoporawo ukuona vanhu vachipora ava kuti ugoziva kuti newewo unogona kupora chako chirwere chingasakurira kuunga kwenzeve kwouya wambotaura chingasapfuura vane nhuta vatiri kuona vachipora ava chingasapfuura uya waingoona magoritoto achingoona mweya yetsvina nezvinhu zvakawanda-wanda zvichimukanganisa asi kunyange urwere hwako hwakapfuura ihwohwo simba ramwari harina charinokonwa kuita kana uchirwara rinokuporesa asi nyange ukafa rinokumutsa ndo simba ramwari iroro harinzi izvi harichazvigoni aiwa harina charinonzi ichi harichigoni haleluya oh haleluya oh mantrakiamos mweya yetsvina ndoinenge ichita kuti munhu asherekete saizvozvozvo inenge iri kutobuda inenge yasangana nesimba ramwari haleluya oh haleluya ari kupora oh haleluya kantekora kandekora makitoria mweya yetsvina iri kubuda inenge ichida kuzvungurudza munhu kudaro simba iro riri kushanda richiporesa vanhu ivava ndo simba riri pauri pawakagara ipapo kana raporesa uyu kureva kuti rinogona kuporesa iwewe ngoritendera kuti rishande muviri mako muupenyu hwako guma kuti wapora guma kuti wapora Mantekia Palistratia, Mantekia Palistratia, Mantekia Palistratia, oh Shabbat, I lost to right, you lost my God. Hallelujah. Wow, atingetere vari vaviri pamwe chete mutsvene ndo vanenge vachindotungamirira pakushumira kwakadai. Achiti uyu bata, uyu tendeka, uyu furidza. Hallelujah. Zvigwere zvakasiyana-siyana zviri kuporeswa. Ava vana vadoko ava vari kutopora, vatopora. Vatopora. Oh, hallelujah.
notenda Mwari noda kwesimba ravo ratiri kuona richishandai. Ministering two by two. Now the man of God. Oh, Masaki. Releasing the power of the Holy Ghost into their bodies. Impaired hearing. And God lays hands on that which is heard. And that's it. They're free. See them rejoicing for their miracle. I see his greatness. Svika pane vari And now, mungoro dzakakaremara on the wheelchairs are brought before the man of God. vakuuya. His warm embrace. Tamboona vanga vakavata panhoo. He's amazing. Takuona vagere mungoro dzavakaremara. Jesus is the same. Yesterday, Vose he is kadraka, He is true to his character. kadraka. Hallelujah. Poste dia grande. Oh, hallelujah. I see his This is Christopher. Conta maraka. This child has suffered a rare condition affecting her skin. Hallelujah. That's a She very has a terrible condition. dermatitis for 15 Chirwere. years. Just a moment. Pane waita chirwere chii Just a moment. nakunakapo. That girl is in a terrible condition. Musikana wechidoko uyo How old is she? ane chirwere chisina kutombonaka ana makore 15. She looks much less than 15. Asi onai zvakaita maoko ake Her skin is so cracked. Terrible. ari kufunuka chaiko, kurwara Pastor said zvinoonekwa. there's bleeding. It's cracked open on her fingers. Yes. Right now it's bleeding. Ari kutobuda ropa, mavoko kuita Where did you? Who semhuka are you, kudaro. child? Do you know where she Oh. lives or something? You know where she lives? The man explains she is a member of his church. In the name Wangounzwa of Ne- Jesus Christ. vanonamata navo Thou Kristu devil of darkness, vakushumira kwaari vachidzinga you mweya come werima. out of this girl's Oh, body. haleluya. You come out of her now Kudzinga mweya yetsvina kuti and ibude return no more into mumake, her. ibude maari Now, muzita raJesu. now, Haleluya. Power of Let her God's go. flowing through her. Tears Let are her go. streaming down her face right now. Haleluya. She's Mweya cleansed. yetsvina That's it. kwanziwa chena. That's it. Ndo vanhu vatichaona vachizopupura ava. Haleluya. Haleluya. Wapora. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Uyo wakumhanya zvekumhanya zviya. Oh, haleluya. Upenyu hwake hwatoshanduka. Upenyu hwake hwatoshanduka. Upenyu hwake hwatoshanduka zvachose. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. you are here today. Oh, Baliseto Maragana. Just a second. Just a second. Ngaitimboona zviri pano. God's grace is at work. Nyasha dzaMwari dziri kushanda Each one of you muno mumwe nomumwe wevanhu vari pano vari kurwara izvozvi. They came with lupus, chronic kidney disease. you're related to. Zvirwere zvavo zvavanazvo zvakasiyana siyana. 17-year-old You're Christopher. 17. Lupus. Ndi mai nomwana. 2 years. Lupus. That's terrible. Haleluya. You came from Ghana. Ava vabva kuGhana.
some body pains, but you've been taking care of her. mai vanorwara, mwana anorwara, vanga vachichengetana vakadaro. Even Christabel's mother came with conditions today. One name has all. Takuimba kuti pane zita rimwe rine masimba ose, zita raJesu ndo ratakuimba zvino. Iro zita rina masimba ose, Looks deeply into the izita eyes rimwe of chete asi mariri ndo mune masimba ose. both mother Hallelujah. and daughter today. Oh, hallelujah. Hallelujah. Mai vatsva musana, mwana watsva dumbu. Vobatsirana sei ndo zvatinoona panapa. Oh, hallelujah. Vauya panzvimbo yakanaka, vauya kubvuserere rokuporesa vamukudzi Kristu. She won't even blink. She's Vakawanda looking straight at the vaponera Lord. pabvuserere iri. Ibvuserere rinoitwa Man of God ministers to Christabel's kanenge mom. katatu pagore. Hallelujah. Oh, hallelujah. Kuti Kristu akushumira kumwana wacho Instructs Christabel to take deep breaths of the anointing. This is kuti her moment. This is her muruoko, time. afemere muruoko rwavo. The worm has eaten are restored. Imba raMwari rinenge riri This household kutobuda ipapo richipinda muviri make. perfection. As a man of Hallelujah. God lays hands on her Oh, children. katimaroni. Mwana ano makore 18 akutonziwa nenhuta wane kensa. Lifts her Hazvina up kunaka to her izvozvo, knees. And she's up asi on ndosaka kune vhuserere rokuporesa ramukudzi Kristu. Zvakonekwa kuchipatara the devil out. zvinouya zvichiperera pano. Responsible for Luke. Awesome wonder. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Fratello stima Jali Grant. The man of God says, Wow. Christabel is here. Oh, hallelujah. Yesu Luke is cast down ndo and drowned. zita ratobata naro, zita rinoshamisa. Hallelujah. Pick up your legs now. Yes, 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 yes. Bend down. She's bending over. Yes, you're free. You're free. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. She's completely healed. Well, somebody Hallelujah. Sir, Hallelujah. you are healed. Man of God addresses Ava vatotaurirwa kwanzi wapora. You're free. And so are you. Tarirai kurwara kwacho. Get up because you're free. they begin to Ava vari kungoudzwa, vari kungoziviswa kuti mapora. And you are healed, Vari man. kungoziviswa kuti mapora. Vari kungoziviswa kuti vapora. Vari kungoziviswa kuti In the name vapora. of Jesus, you're free. Hallelujah. and God Get up. Hallelujah. You're healed. Vari kungoziviswa kuti Leukemia is vapora. gone from you. Hallelujah. It's gone. Vari Completely kuporeswa. gone. Get up. You are healed. Nhuta, kensa, Lumbar spine. zviri kupora. Spinal injury. But you Sana are healed. yakakuvara. Up you go. Wow. Watopora.
munhu wanga anozwa musana uyo wakutogona kutokotama zvakanaka. Oh, hallelujah. But you are healed now. Oh, Right. hallelujah. Come on. Oh, hallelujah. Awesome wonder. Yes. Blessed Lord. Lord Jesus. You know, when I was ministering to the young lady with lupus, pandanga ndichishumira the angel was there. kumukadzi wechidiki, pane ngirozi yanga iripo. Ngirozi yabva yaporesa vanhu vese vanga varipo. These two angels Ndakakuudzai pamusoro pengirozi mbiri idzi that came to me many years ago. dzakambondishanyira makore akawanda apfuura. Two big angels. Ngirozi dzakakura kura mbiri, Big. dzakakura chaizvo. And one to my right and one to my left. Imwe yakauya kurudyi rwangu, imwe yakauya kuruboshwe. They made me walk with them. Ndokubva dzofamba neni Cathedral of some sort. tichiita setiri One mu of them said, chechi huru. Imwe ngirozi yacho ikati, rega ndikutaridze kuti unoporesa sei varwere. Saka ngirozi yanga yauya kuzondidzidzisa kuporesa varwere. a wonderful experience. Now, Yakaita zvinhu zvinoshamisa. Ngirozi mbiri idzi very great angels. ingirozi huru kwazvo. Angels under them. Dzinotori nedzimwe ngirozi dzadzinoshanda nadzo dzakawanda. Ipapo ndanga ndisingatozvizivi. Many angels. Padzakandishanyira ipapo ndakazozviziva mushure. And the more the assignment increased, Saka the kana more basa rinoitwa nengirozi rikange rawanda, angels. dzinobva dzatora dzaunzazve dzimwe ngirozi kuzoshanda nadzo. Saka ngirozi dzacho dzawanda chose. Sometime after that, Mushure maizvozvo, angel, imwe ngirozi yakandishanyira zvekare. an extraordinary experience, Yakandishanyira nenzira yaishamisa. disappeared Ndakangoona and I looked madziro into the horizon. apasisina, katarira kure. Interesting to me. Ngirozi iya ikataura zvinoshamisa kwandiri. Raise the dead. Zvikanzoda kutaridza kuti unomutsa vakafa sei. Came. This is his assignment. He Ngirozi raised the dead. iripo kungomutsa vakafa. A healing angel Dzimwe mbiri dziya ndedzokuporesa. raises the dead. Iyi yanga yondishanyira iyi ndeyokumutsa vakafa. Suddenly he opened my eyes. Saka ngirozi yakabva yavhura meso angu. What he said and what he did. So many. Ine zvayakangotaura nezvayakaita. There were so many. Zvitunha zvakawanda zvikamuka kuvakafa. Ndakatopedzisira ndakutotya nokuti Have an experience. zvitunha zvacho zvanga zvakawandisa. Person. Ndaifunga kuti ngirozi yanga ichazongonditaridza munhu mumwe chete, asi yakanditaridza vanhu vakawanda. Nobva yonditi usatya hako. You know, now I Zvino understand. iko zvino ndakunzwisisa kuti nemhakei ndakataridzwa zvinhu izvozvo. Ndakuziva kuti nemhakei vanhu vakawanda vari kumutswa kubva kuvakafa pasi rose. Ingirozi iyo iri kushanda. They are very senior angels. Ingirozi dzine masimba akawanda chose. Ingirozi nhatu idzodzo dzakandishanyira. They are Nhasi ngirozi idzi dziri kushanda nesu. wonders under them all around. Dzine dzimwe ngirozi dzadzinoshanda nadzo dzakapararira pasi rose. Hazvina basa kuti uri kupi, uri munyika ipi, As long kana chete as you are under the influence of uchingori muvhuserere irori. angel is Ngirozi iyoyi yakatomirira pauri ipapo. he wants to do something for you. Ine zvainoda kukuitira. He wants to do something. Ine zvainoda kukuitira. He wants to do something for you. Ine zvainoda kukuitira.
ngirozi idzi dzakatumwa naMwari to help us in the kuti world. dzizotibatsira pabasa rekusvitsa ruponeso kuvanhu. On the big screen, Imi mose vandiri kushumira vari pamhepo, do you know that these angels munozviziva here kuti ngirozi idzi where you are dzitoriko kwamuri ikoko, to this program, nokuti muri a vanhu message venyama. Ndichakudzidzisai zvimwe zvinhu shure mokunge ndapedza izvi, asi ndozama makamirira kuporeswa kwenguva refu, saka munofanira kuporeswa. Ndinokutendai, ndotenda Mwari noda kwenyu, because nokuti something beautiful pane chimwe chinhu chakanaka is about to happen in your life. chaakuda kuitika muupenyu hwenyu. Something beautiful. Pane chimwe chinhu chakanaka In a split second, uri kuzoporeswa muchinguva chidoko-doko. Hazvina basa kuti uri kunzwe chii. meditation with him. Mwari havana chavanokoniwa kuita. Oh, let's do the great physician. Regai tiimbe kambo kekuti murapi mukuru ari pano. Ndoda kuti uzive kuti murapi mukuru ari pano. Song. Teerera kukambo aka, This song. teerera kumashoko ekambo kacho, Because we're doing it for you. nokuti tiri kuimba kambo aka kuti rwimbo rwako risimuke. Saka mukambo aka tiri kuimba kuti murapi mukuru ari pano. Lost and alone, your hopes Kuda kuri kunzwa sowaraswa, souri wega, hauchina tariro, washungurudzwa noupenyu, vana chiremba vakakukonewa. Uchakangomirira kuti zvinhu zvako zvinakevo, asi nokudaro hauchina mufaro. Wakaita zvose zvawakwanisa kuita, asi ko zvino hauchazivi kuti zvichanaka here. Asi uri kunzi usaora mwoyo. Wauya panzvimbo chaipo pazvinogadziriswa zvichipera, nokuti murapi mukuru ari pano. Ndo zvatiri kuimba mumashoko aya. Taro murapi uyu ndiJesu. Hapana marwadzo asingagoni kuporesa, hapana dambudziko raasingagoni kugadzirisa. Shoko rake rinosuka, rudo rwavo runodzora upenyu hwako nokugadzirisa upenyu hwako. Murapi mukuru ari pano. Rudo rwake, vauya norudo rwavo, vari kushanda nomatiri, vachisvika kwauri ikoko. Murapi mukuru vari pano. Rudo rwavo ndo rwatiri kuona ruchishanda pachena. Maoko avo akatambanudzwa. Kana vachinge vangotaura kuti wapora, unobva watopora. Saka nhasi uri kuporeswa, uchisungunurwa kubva kuzvirwere zvanga zvichikunetsa. Matenda ose ari kupera, zvirwere zvose zviri kupera. just like the magnet, the gate called beautiful. Vaifunga pamusoro pomuchirema chiya chaiva pasuo reimba yaMwari, Lay there daily. chaisitakurwa zuva rimwe nerimwe chichisiwa ipapo chichipemha chiripo. You might have been crippled with pain, Iwewe unogona kunge wakaremadzwawo nourwere. but look on Mari inogona kunge yakakonewa kurapisa. the name of Jesus, you'll be healed. Kanzi muzita raJesu tarira kwatiri unopora. Haufaniri hako kuora munhu. Pano pawauya ndo panoporeswa vanhu. Just believe in the word. Saka gamuchira mashoko atinotaura. The spirit and life, Mashoko aya mweya uye upenyu. the power of his name. Simba rezita iroro uri kuzoporeswa chete. His name has all power. Zita raJesu, muzita raJesu ndo muna masimba ose. The great physician.
murapi mukuru ari pano. Rudo rwavo ndo rwatiri kuona ruchiporesa vanhu vatiri kuona vachipora ava. Vari kushanda vari matiri, simba ravo richisvika kwauri ikoko. Murapi mukuru ari pano. Rudo rwavo ndo ruri kushanda panzvimbo ino. Maoko avo akatandaudzwa, panotaurwa shoko ravo uri kuzopora uchisungunurwa kubva kuzvirwere zvose. Saka uchafamba zvekare kana wanga usiri kugona kufamba. Meso ako achaona zvekare kana anga ari akapofomara. Vakafa vari kuzomuka zvekare. Iwe uchaporeswa. Uri kuzofamba zvekare. Uri kuzoona zvekare. Vakafa vari kuzomuka kuvakafa. Uye iwe uchapora zvachose. Uri kuzofamba zvekare. Haleluya. Kambo akande kako kari kuimbirwa iwe, chizviona uchifamba, chizviona uchiona, chizviona wanaka, mwiri wako wanaka. Kuti Kristu akunyengeterera zvino, vari pamhepo avo. Haleluya. Vanhu ava vari kudzimba dzavo, vapinda vuserere vari panhare. Zviso zvavo tikuzviona pamadziro apa. Vari kudzimba dzavo, simba raMwari riri kusvika kumba ikoko. Riri kusvika kumba ikoko. Haleluya. Mweya yetsvina iri kudhingwa. Mweya yetsvina iri kudhingwa. Is free in Jesus' name. And the back pain is gone. Hallelujah. Glory, hallelujah. Krista, South Africa. Uyo ari kuSouth Africa. Right leg, foot and toes. Ane zvanga zvichimunetsawo. In the name of Jesus, be healed. Panzi bvuma kuti wapora, It's done unto you. watopora, It's done unto you. zvatoitika. Suzanne, New Zealand. Complications. Uyo ari kuNew breast Zealand, cancer. kunyika yeNew Zealand. I bring you healing in the name of Jesus. Pai ndinokuporesa uri kwauri koko. Watopora. Haleluya. Glory, hallelujah. Ivanka, Bulgaria. Uyo ari kuBulgaria, Ivanka, Scleroderma. itsvo dzake hadzisi kushanda In the zvakanaka. name of Jesus Christ, you Kuna are pundu cleansed from all muchibereko your nezvimwe. infirmities. You are free. Kwai Healed in kwaporeswa Jesus' name. It's pane done izvo unto zvose you, izvozvo. Ivanka. It's done. It's done. Justina, Zambia. Justina uyo ari kuZambia, Sarasakoma. In the name of Jesus. meso ake haasi kuona zvakanaka. Correction to your body. From the crown of your Mwiri head to the wake soles of your feet. You are healed. watoporeswa. In Jesus' name, you're healed. It's done. Haleluya. Nguyen, Vietnam. Uyo ari Cervical kuVietnam. spine injury. In the name of Jesus Christ. Put your hand on your forehead. Put your hand Ari on your kunzi forehead right abate huma yake. now. Nguyen, put your hand on your forehead. Ari kurayirwa kunzi abate huma Well, I yake. don't know if he's hearing me. In the name of Jesus, I bring you healing. From the crown of your head Ari to the ngoporeswa soles of your zvakadero. feet. I think you just noticed I'm praying for him. You are healed. The devil is gone from you. Gone from you. Ari kutopora ari kwaari ikoko. Dr. Roos, United Kingdom, diabetes. Uyo anotori cataract. chiremba ari ku I command the devil to come out. Leave your Ari body now kuBritain. in Jesus' name. You are healed. You're free. And the headaches are Watoporeswa. gone in Jesus' name. You're healed. Glory be to God. haleluya. Mangalika, Sri Lanka, Uyo ari kuSri Lanka. nephrotic syndrome. I Haleluya. bring you healing.
ari In the name of kutoporeswa ari Jesus kwaari Christ. kuSri Lanka From ikoko. the crown of your head to the soles of Saka your feet. newewo uri You kuzopora are uri healed. kwauri You're ikoko. free in Jesus' name. It's done. It's done Hallelujah. unto you. It's done. Glory be to God. Gloria, USA, irregular Uyu ari ku menstruation, America, fertility, Gloria. abdominal discomfort, all of them gone from you. Watosumuka In the name of Jesus watouruka Christ. uruka You're watoziva kuti healed. zvake zvaita. You're healed. You're free. Glory be to God. Haleluya. Zhang, China. Uyu ari kuChina. paralysis. I bring you healing in the name of Jesus Christ. Be healed of all paralysis from the crown of your head to the soles of your feet. You are Hallelujah. healed. It's done unto you. It's Haleluya. done Vari unto you. kunyengeterera vanhu It's done unto you. vari Stanley, pamhepo, vari kupinda USA. kusereri pamhepo. autism, bipolar disorder. Put your hand on his forehead. Haleluya. The devil is gone from him. Haleluya. He's free. Hallelujah. Glory be to Wapora. God. Watopora. He's free. His memory is back. Hanganwa dzatobva. Brazil. Uyu ari kuBrazil. I bring healing to you Vanhu in ava the vari name of Jesus kunyika Christ. dzakasiyana siyana. Taona Brazil, South Africa, Zambia, Healed. Vietnam, Sri Lanka, New Zealand. Thank you, Lord. Thank you, Nyika Lord. dzakawanda wanda. Thank you, Lord. Pasi rose Thank you, Lord. minana iri It's an attack on kuitika. the brain. It's free. It's gone. Haleluya. It's gone in Kasa Jesus' mighty taka. name. You're healed. Glory be to God. Alberto, United Kingdom, Uyu ari kuBritain, sporadic CJD disease. ari Put your hand on kuporeswa. his chest. On his chest. Ah, it's done. It's Haleluya. healed. He's healed. Alberto is healed. Watopora. Tell him to do what he could not do before. Ngachiita zvaanga asingagoni New kuita. Zealand, Uyu ari kuNew Zealand zvekare. I'm praying for your baby right now. Mwana wake ndiye ari kurwara, ndiye ari kunyengetererwa. You come out of this child right now. I command the Mweya deafness to go. yetsvina In the yadzingwa name of Jesus. Arthritis to kubva mumwana go. In the uyu. name of Jesus. The kidney failure and diabetes all gone in Itsvo Jesus' dzake name. You're free. dzakuzoshanda It's zvakanaka. done. It's done. Namala, Sri Lanka. Uyu ari kuSri Lanka nomala. Varicose vein, ulcers, anemia. You are healed. Tsinga dzake hadzikufambisa ropa zvakanaka. Wapora. And those demons will not return to you. They're Mweya gone yetsvina from you iyoyo in Jesus' name. haichadzoki kwaari. You will walk again. You'll see again. Aderemi, Nigeria. Uyu ari kuNigeria. Be healed. Legra Afasoj. Ari kupora ari kwaari. It's done. It's done Hallelujah. in Jesus' name. It's done, Rakesh. Solokana, India. Stomach infection and pain in the left side of the head. In the name of Jesus Christ, those demons leave you now. They go from you now and you are free. You are free. Thank you, Lord. Yanoti, France, mental illness. In the name of Jesus Christ, you demons of darkness, let him go. Mweya yetsvina ari Get out of his kudzingwa mind, kubva get out of his maari. brain, get out of his body. And I command you to stop your operations and your maneuvers over Mweya his yetsvina thoughts. iri kurayirwa kuti ichirega kuramba ichishungurudza Return to him no more. munhu uyu, In uye kuti Jesus' name. isadzoka kwaari Yanadi, you zvekare. are free in Jesus' name. You are free. Wasungunuka ari kwaari ikoko. Aneta, Bulgaria, breast Uyu ari cancer. kuBulgaria. I command the breast cancer to Wow. die and Anga pass ane out of nhuta your pazamu. bodies with all its symptoms and Yafa. pains. You are healed in Yabva, Jesus' name. You wapora. are healed. You are Hallelujah. healed. It's done unto you. Hallelujah. It's done unto you. Daniel, Daniel Hungary. ari Psoriasis kuHungary. and difficulty in walking. In the Pamba name kwanga of Jesus kuchimunetsa. Christ, I bring you healing. Watopora. Healing, and it's going through your brain, through your spine, and down your Ndar limbs. rokuporesa Be riri healed in kupinda Jesus' muuropi mighty hwake, name. Be healed musana wake, and kwese perfected of the Holy Ghost. waporeswa. Hallelujah. It's done unto you. It's done unto you. Ratnesh, India.
uyo ari kuindia infertility, diabetes, asi spiritual attacks. ana bereko Well, I bring you chirwere healing now. cheshuga And by the power of the Spirit of God, you nokushungurudzwa are nemweya free yetsvina in the name of Jesus watopora Christ. uyo You are free and the demonic Watopora. attacks will not return. You mweya are free. yetsvina haichagoni And you kuramba will have a ichimushungurudza Thank uye you, Lord. uye achava nevana Iran, right breast uyo ari tumor. kuiran That tumor is dead and is ane leaving you nhuta now in the name pazamu of Jesus Christ. yatourawa kwaye You're yabva healed. Good Hope, Zimbabwe. uyo ari Cerebral kuzimbabwe palsy. Put your haleluya hand on the head of that child. Put your hand on the Mwana head. ndiye ari It's kurwara. done in Jesus' name. mwana It's uyo done. watopora It's done. haleluya Cholofellow, South Africa. uyo ari stage kusouth 4, africa endometriosis. I bring you healing in the ari name of the kuporeswa Lord Jesus Christ. watoporeswa Healing for you now. Watoporeswa. Every fiber of your being, every bone of your body, every Hallelujah. cell of your blood. oh You're healed haleluya in Jesus' wapora name. You're muzita ra healed. jesu You're healed. wapora Glory be to God. muzita ra jesu Thank you, Lord. Thank you, haleluya Lord. Barbados, pavasonte maka Bahamas. uyo ari Lung, kubahama the left breast, fibrous, blurry vision. ane Healed mapundu of mu all your infirmities. chibereko meso asi kunyatsoona nezvimwe wapora Oh, thank you, Lord. haleluya Yes. Tapalupa, New Zealand. tapulupa ari Breast kunew cancer. zealand I command the Nhuta cancer pazamu. to die. In the yafa name of the Lord Jesus muzita ra Christ. ishe jesu muponesi Healed. The dead will live again. Boy Tumulo, South Africa. uyo ari Ulcers. kusouth africa You are healed of your ane ulcers. maronda mudumbu In the name of Jesus Christ. wapora You're healed of the ulcers. wapora muzita ra They're out jesu of your body. They're out of your body. You wake up in the morning and discover the ulcers are all gone. vanzi uchamuka mangwanani ugowana kuti maronda aya apera South Africa. Demonic musimuzi ari oppression. kusouth africa Well, you're free now. Those demons will not return to you. You're wapora free in Jesus' mighty name. mweya yechina haichagoni kudzoka kwaari Manny J, Iran, breast cancer. In the uyo ari name, marwadzo you're healed in ese Jesus' name. You're healed. apera You're healed. Those Pai demons will wapora. not return to you. mweya yechina iyo haisi kuzodzoka kwaari zvekare Canada, uyo ari Kellogg, kucanada iniveta I bring you healing. ari kuporeswa I zvekare bring you healing. Henrietta, ari kuporeswa Jesus' zvekare name, be healed. Healed. wapora Glory be to God. Thank you, Lord. Christine, USA, christine ari kuamerica aortic aneurysm, liver disease, fibromyalgia. chiropa chake hachina kumira zvakanaka mapundu muchibereko zvakangowanda-wanda I bring you Waporeswa healing ari kwaari in the name koko. of Jesus Christ. Receive healing waibvuma kuti wapora from the crown of your head to the soles of your feet. Those demons are leaving you now and mweya will not yechina return. yabva paari haisi kuzodzoka You are made whole. The devils are wapora gone. You're mweya free in yechina Jesus' name. yabva You're free. wasungunuka Daniel, Jamaica. daniel ari kujamaica Hypertension, nearsightedness. I bring you ane healing bp in the name of Jesus Christ. Be healed wapora from the crown of your head to the soles of your feet. wapora And it's done unto you. nhengo dzese In the dzomuviri name of wake Jesus Christ, it's done unto you. Glory be to God. haleluya Lakshan, New Zealand. uyo ari kunew Schizophrenia. zealand That devil is gone and will not return. ari kurasika You are pfungwa free. In the name of wasungunurwa Jesus Christ. wapora muzita rajesu tati kuona zvirwere zvose zvemhando dzose No more. haasi kuzorasika pfungwa zvekare You will see again.
ai uri kuzoona zvekare, uri kuzofamba zvekare. USA, epilepsy. This is your moment. Ndonguva yokuporeswa kwako, It's your moment. ndonguva yako You devil of yokuporeswa. darkness, in the Mweya name wetsvina of Jesus Christ, iri come kuvhingwa, out of Stephanie's body. kubuda kubva muviri make nezita raJesu. And return to her no more. Haleluya. Donita, India, autoimmune disease. Uyo ari In kuIndia, the name of Jesus muzita Christ. Be raJesu. healed. Be healed. Wapora, You're free. kuma kuti It's done wapora. unto you. Ratna, India, diabetes. Uyo ari kuIndia zvekare, You are ane healed. chirwere cheshuga. Ratna, you are healed. You are Wapora, healed in the name of Jesus. wapora. Glory be to God. Thank you, Haleluya. Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sarah, UK. Uyo ari Multiple kuUK, uterine fibroids. ane mapundu I bring you healing. In muchibereko. the name of Jesus. Waporeswa Complete zvekare, healing. Every waporeswa. fiber of your being. Nhengo Every cell of dzese your dzomuviri blood, the wake, power of tsinga God is going dzose, through your simba raMwari body. riri kupinda muviri And you are make. healed in Jesus' Saka name. apora, You are healed. It's apora. done unto Ndozviri you. kuitikawo kwauri iko Mary, zvino. Simba raMwari riri kupinda I mutsinga command dzako the dzese, hypertension nhengo to dzese dzomuviri go. wako. The skin Uyo condition, ane the heart BP, disease. temwa nomusoro, Those blocked arteries are healed in the name of Jesus Christ. ropa riri kuzofamba You are zvakanaka mumuviri healed from the make. crown of your head to the Wapora. soles of your feet. And Nhengo that dzese evil dzomuviri spirit of wake darkness that's dzapora. been troubling you is leaving Mweya you right wetsvina now. wanga uchimukanganisa wakubva paari. You are free. You are healed in Jesus' name. Wapora. It's done. It's done. That shadow that has been following you will not follow you anymore. You're Vanzi healed. You're free. mumvuri wanga Glory be to uchingokuteverera God. uya Thank you, haucharambi Lord. uchakuteverera zvekare. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Haleluya. Muhammad, Iran, Mohammed ari kuIran, cirrhosis. chiropa chake hachifambira zvakanaka. In the name of Wapora. Jesus Christ, Oh, haleluya. be healed. Wapora, Be healed right now. wapora. Power of God Kuma is kuti going through your wapora. body. It's going through your body. Simba raMwari Take a riri deep kufamba breath and be nomuviri wako normal wose. from this moment. Kwaitura Yes, you are befu healed. It's kungochitanga done. kurarama It's somunhu done. wapora. It's done. Glory be to God. Oh, It's done. haleluya. Palasi. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, Glory. Brenda, uyo Uganda. ndi Brenda ari kuUganda. That's for you. Was singing. Ndiri kumuimbira. Yes. Kwai uchasumuka In the zvekare, name uchafamba of Jesus zvekare. Christ, Brenda, you are here. You're made whole. Kwai wapora, kuma kuti wapora. You walk again. Kwai uchafamba zvekare, You uchaona zvekare. see again. The dead Vakafa vachamuswa, kuti vakafa ndozvatiri kuimba. be made whole. Haleluya. You will walk again. Kwai You uchafamba zvekare, uchaona zvekare. the dead Vakafa vachararama zvekare. Murapi mukuru ari pano. Ziva izvozvo. Rudo rwavo ndo rwatiri kuona ruchiporesa vanhu kudai. Murapi mukuru ari pano. Murapi mukuru ari pano. Rudo rwavo ndo rwatiri kuona ruchiita mashiripiti ose aya. Vari kuita zvishamiso zvese izvi nokuti vanofarira vanhu. Vanokufarira iwe. It doesn't matter what the case is. It doesn't Hazvina matter what you hazvina suffered basa from for kuti how long. iwe wanga warwara kwenguva yakadii. Right now. Kwose kwauri iko zvino. Wherever you Kwose kwauri iko zvino. put your hand over that Isa ruoko rwako paya paunoda kuti uporeswe. Iko zvino. put
pabate noruoko rwako. Pari kurwadza ipapo panofanira kuporeswa ipapo. Muzita raIshe Jesu muponesi, ndinokuporesa uri kwauri ikoko. Ndinokusungunura uri kwauri ikoko. Kana ari mwana ari kuda kuporeswa, mubate noruoko rwako. Simba ramweya waMwari riri kushanda iko zvino. Muzita raIshe Jesu muponesi, bvuma kuti waporeswa. Poreswa, bvuma kuti waporeswa. Poreswa, marwadzo ngaaende. Sungunurwa. Ndinorayira mafupa iwayo kuti agadziriswe, musana uporeswe. Ndinodzingira kure upofu noumatsi hwese ndinohubvisa muzita raIshe Jesu. Ndinorayira kuti ugone kunzwa nenzeve dzako zvekare. Ndinorayira kuti ugone kutaura zvekare, urema huende. Ndinotuka nokudzingira kure urema ihwohwo. Bvuma kuti waporeswa. Mweya wokutya iwoyo uri kubva mauri. Mweya weurwere uri kubva pauri. Uri kubva mumusha wako nomhuri yako iko zvino muzita raIshe Jesu muponesi. Bvuma kuti waporeswa. Ndinorayira maronda iwayo kuti apore. Iporeswa nesimba ramweya mutsvene. Maronda iwayo ari kupora. Maronda omudumbu iwayo ari kuporeswa nesimba ramweya mutsvene. Nesimba ramweya mutsvene. Nesimba ramweya mutsvene. Ndinokutendai Ishe. Nesimba ramweya mutsvene. Bvuma kuti waporeswa muviri mako iko zvino. Bvuma kuti waporeswa. Bvuma kuti waporeswa. Gamuchira simba rokuporesa muviri mako. Gamuchira simba rinoporesa muviri mako iko zvino. Rirege rishande mumuviri mako. Rega simba rinoporesa iri ripinde mumuviri mako. Simba iri riri kufamba nomuviri wako wose iko zvino. Bvuma kuti waporeswa. Bvuma kuti waporeswa. Chisimuka kubva paunga wakavata ipapo. Simuka nokuti wapora. Kana wanga usingagoni kufamba, chifamba. Muzita raIshe Jesu. Kana wanga usingagoni kufambisa maoko ako, mafambise muzita raJesu. Kana wanga usingagoni kuona, chivhura meso uone iko zvino muzita raIshe Jesu. Wapora iwe. Wapora. Wapora. Chirumbidza Mwari nokuti wapora. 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 Mwari ngavakudzwe saMwari. Wapora. Imbai, regai tiimbe zvekare kambo ikako kokuti murapi mukuru ari pano. Haleluya. Murapi mukuru ari pano. Vari kuporesa kudai nokuti vanofarira vanhu. Vari kukuporesa, vakuporesa nokuti vanokufarira. Murapi mukuru ari pano. Oh, haleluya. Wasungunurwa. Wasungunurwa. Haleluya, haleluya. Wapora, wapora, wapora. Wapora, zvaita. Wapora, zvatoita. Wapora, zvatoita. Watopora. Haleluya. Oh, That's amazing. Zvinoshamisa chose. Zvinoshamisa chose.
Glory to God. Mwari ngavakudzwe saMwari. I want to share a few things with you. You may be seated. Thank you. Ndoda kungokudzidzisai zvinhu Just a zvomashoma. few Garai pasi. Ndoda chinhu ichi. Pamusoro poupenyu. Upenyu. Upenyu. Izvinhu zvakakosha kwatiri. Nokuti kana tikasanzwisisa, tikasanyatsokuona kunzwisisa kuti upenyu chii uye ruzivo chii, tinogona kungosorarama tisingazivi kuti takamborarama. I was looking through something. I was listening to a message that I preached about 25 years ago. Nguva yakapfuura iyo ndanga ndichiteerera imwe mharidzo yandakaparidza makore 25 apfuura, ndichitaura pamusoro pokurarama uchinzwisisa kuti wava muna muponesi. Kurarama uchiziva kudai chinhu chakakosha kumukristu. Vamwe vanhu vanogona kusanzwisisa kurarama kwakadai. Ndakanga ndichiteerera mharidzo iyoyo, ndokubva ndokutarira pai vanhu pavanga vachitaurirana pamhepo, vachitaura pamusoro pekuziva somunhu. Ngandikuudzei chimwe chinhu chakabata pfungwa dzangu. Ngandikuudzei zvakanyorwa ipapo. Kwanzi ruzivo rwatiri kutaura urwu, kune ruzivo runa vanhu rwokuziva kuti ndiri munhu. Kuziva kwakadai chinhu chisinganyanye kunzwisiswa navanhu. Vanhu vakaidza kuda kuchinzwisisa asi kwemakore asi havanyatsi chinzwisisa. Imhaka yekuti vanhu vane pfungwa dzinoona zvavari zviri mukati mavo. Saka kwamakore ese ewayaya vanhu vanga vari kuidza kunzwisisa, vachitsvaka kunzwisisa mashandiro epfungwa dzevanhu iwaya anoita kuti munhu agone kuzviona nokuzvinzwisisa ari paari ipapo. Saka ndakaona kuti vanhu havanzwisisi mashandiro epfungwa dzemunhu iwaya anoita kuti aone zviri mukati make. Mashandiro iwaya anoita kuti munhu azive kuti iye mupenyu, chipuka chiri kurarama. Vanhu vanozviti ndivana mazvikokota havatonzwisisi mashandiro epfungwa iwaya. Saka vanoverenga zvinhu munyika vachitsvaka kutsanangurirwa navanhu vasinawo zvavanotoziva. Saka nemhaka yekuti vanenge vachingorasana kudaro, vachingoreverana nhema, vanozongopedzisira vane tsananguro dzisina zvadzinoreva. Asi regai ndikubatsire kunzwisisa.
or something that has the capacity to receive love and reciprocate love, you cannot love. kana Possible Au- without haugoni of love. haugoni kufarira chinhu chisingazivi kufarirwa. Love and reciprocate. Unongofarira chete chinhu chinonzwisisa kufarirwa. Nda kuti uzive ichocho It's important. sechinhu chokutanga. Chechipiri, Imagine that you were in space. imbofunga kuti kuda uri mumhepo umo Occasion. usingatozivi kuti uri pai mumhepo imomo, To another location. nokuti chinotizivisa kuti tiri pai inyaya yekuti tinenge tichiziva kuti Friends, you are lost. nzvimbo yandiri iri pedo nepakati. So where you are is Chinongokuzivisa kuti uri nzvimbo yauri having a reference. ndokunge uchiziva kwawabva kana kuti nzvimbo dziri pedo newe. Consciousness is like that. Ndo zvakaita mashandiro ewayo epfungwa anoona mukati memunhu. Consciousness. You cannot define your own consciousness Haugoni without relating with another conscious being. haugoni kunzwisisa zvauri chaizvo This is impossible. kunze kwokunge watsanangurirwa Consciousness. neanoziva chaiye chaiye. So this is their problem. Ndo dambudziko rina vanhu. When they go into the discussion of consciousness, Saka vanenge vachitsvaka kuzvinzwisisa ivo, because they have no reference. asi vasina unovaudza nokuvatsanangurira kuti munhu chii. It's like trying to love without an object of love that has the capacity to receive and reciprocate it. It's like being in space without a reference. Vanhu ava pfungwa dzako dzinganzwisisa zvauri sei, iwe usina wakutsanangurira kuti uri chii, uri munhu wakaita sei. To respond to your consciousness. What I found is Chandakaona ndechokuti Christian, hapana mukristu chaiye chaiye, no one, hapana munhu the Lord Jesus Christ, wakasvika pakunzwisisa muponesi Jesu achifambidzana nokudyidzana naMwari asingagoni kunzwisisa zvaari, kunzwisisa upenyu hwake. have been located. Nemhakei nokuti Mwari vanomubetsera kuti anyatsonzwisisa zvaari, anoukama. You can read about Jesus. Unogona kuziva pamusoro paJesu, unogona kuverenga pamusoro paJesu, uchingoita zvokungoverenga pamusoro pavo, ukasavanzwisisa kuti munhu wakaita sei. Kungoverenga pamusoro paJesu nokunzwisisa pamusoro nokunzwisisa Jesu zvinhu zviviri zvakatosiyana izvozvo. Nokuti kuti unzwisise Jesu unofanira kunge unoukama navo. Zvino Jesu vakatiita kuti tive noukama naMwari, vakaita kuti mweya yedu inzwisise Mwari, izive Mwari. Mwari havangonzwisisiwi nepfungwa dzemunhu chete. Kungoziva zvinhu nepfungwa hakuna kukwana. Pfungwa dzako hadzigoni kunzwisisa Mwari, nokuti Mwari havanzwisisiki nepfungwa dzemunhu. Must be taken beyond Ndosaka the human mind. ndosaka pfungwa dzako dzega dzisingagoni kunyatsonzwisisa kuti uri munhu wakaita sei, uri chinhu chakaita sei. It's a spirit Nokuti munhu mweya, unless you recognize kana ukasanzwisisa kuti iwe uri mweya, there'll be no connection with truth. hauzogoni kunzwisisa chokwadi. Unozongopedzisira wakubvunza mibvunzo yakaita seyakabvunzwa naPirato achibvunza Jesu akati, chokwadi chamuri kutaura chii? Wanga ari mukuru wedunhu, asi wanga asingatonzwisisi kuti chinonzi chokwadi chii. But when Jesus spoke about truth, what Asi Jesu pavakataura pamusoro pechokwadi, havana kuti ndiri kutsvaka chokwadi, havana kuti ndoziva chokwadi, vakati ini ndini chokwadi chacho. then you ask the question, who is Jesus? Akauzobvunza kuti saka Jesu ndiani? It was either he was insane to
ivo munhu wakataura kuti ndini chokwadi chacho. You can have it both ways. Jesu ava It was either dead wrong. tinogona kutora kuti vanga vachitopenga pavaitaura kudaro vachiti ndini chokwadi, kana kuti vanga vachitaura chokwadi. If anybody says, I am the truth, Kana munhu akauya kwauri achiti ini ndini chokwadi chacho, munhu iye anofanira kunge achiziva zvaari kutaura. Anenge achikutaurira kuti ini ndini chokwadi chacho, ndini zvinhu zvese zvamunoona zvino zvakabva pandiri. ultimate reality. In other words, I am the final reference Kureva kuti Jesu vaitotaura kuti ndini ndinoziva zvose. for Jesus to declare that that was who he was, Saka Jesu ndo zvavakatotaurira kuti ndivo vanoziva zvose. or he was wrong. Saka iwe unogona kuvatora sekuti vaireva nhema, kana kuti unogona kuvatora sekuti vaireva chokwadi. He could only be absolutely right or absolutely wrong. Because truth Asi vakanga vari kutoreva chokwadi. Jesus declared Jesu vakataura vakati ndini chokwadi chacho, he was the truth. That's what vakati ndini chokwadi chacho, ndo mashoko avakataura. just to give you a little bit of help here. Rega ndingokubetsera shoma shoma. Let me give you some information. Ndine zvanoda kuti ndikuzivise, Because ndikubatsire kuziva, nokuti magwaro chete ndo anotibetsera kuti tinzwisise zvinhu sezvazviri. I gave you an important definition of eternal life. Ndakambokutsanangurirai kuti Only understand life upenyu hwevamwari understanding the divine nature, hunorevei. where there's origin. And I gave you a definition Saka ndakakutsanangurirai nenzira isina mumwe akambotaura. eternal life, I said, is the organic and existential attributes of deity. Kati munhu weropa revamwari, To this that I must give to you. munhu anenge afananidzwa naMwari. It's with the extrapolatory evidence of the divine character. Pamunhu uyu This is pane pakutoonekwa Mwari pachavo. Ichocho chinhu chakakosha, chinhu chikuru ichocho. this will tell you Izvi zvinozokutaurira who is God. kuti zvinokubatsira kunzwisa kuti Mwari ndiani uye asiri Mwari ndoupi. Organic meaning that he must relate to the characteristics of living things in the earth. Meaning that as far as the earth is concerned, such a life, such a being, such a God must have the characteristics of living beings. If he doesn't, he's not alive. Mwari ava ndiMwari vanorarama, ndiMwari vapenyu, vanotogona kuhidzana nezvinhu zviri panyika pano zvipenyu. Zvino Mwari vakatotitaridza kuti ndo zvavari, vakauya pano panyika, vakauya vari Jesu, vachitoonekwa vari munhu wenyama. Demonstrated his organic nature in the earth. Nenzira iyoyo vakabva vatitaridza kuti vaitogona kuhidzana nezvisikwa zvepano panyika. Saka vakauya vakazvarwa nomukadzi, vakararama somunhu wenyama, vakahidzana navanhu, vakafambidzana navanhu venyika ino, vari panyika pano kudero, vakararama somunhu wenyama. Nenzira iyoyo vakatotaridza kuti Mwari vanogona kuhidzana nezvinhu zvenyika ino, nezvisikwa zvenyika ino.
taurira kuti zvakakosha izvozvo. of the divine character. Izvozvo ndo zvinotaridza kuti ndiMwari. Find his manifestations. He proved himself to be alive. He showed, he demonstrated Saka his character. pavakatuma Jesu, Mwari vaitoda kutotitaridza kuti ndiMwari vapenyu. With such information. Ndo zvatinoona zvakazara mumagwaro ese. Evidence of the divine. Isu saka patiri panotoonekwa Mwari. Maona vanhu vachiporeswa nhasi. Miracles that we've shared. Zvishamiso zvatakutaridzai. Tomorrow I'm going to be sharing Mangwana ndichawedzera kujekeserai pamusoro peupenyu ihwohwu that he's given us in Christ. neruzivo rwavakatipa huri muna muponesi Jesu. Live in the life that he's given us. Ndichikutaridzai kuti kana kurarama upenyu hwavakatipa ndo kwatinofanira kuita, ndo koga kungangotibatsira. Jesu vakataura vakati, ndini chokwadi chacho, ndini nzira yacho, ndini upenyu hwacho. Zvose zvandachikutaurirai zvino ndoda kuzokutaridzai mangwana kuti zvese zvandachitaura izvi zviri mubhaibheri. Bhaibheri ibhuku rakatoongororwa rikaonekwa kuti rinotaura chokwadi. Rakaongororwa kakawanda richiwanikwa kuti riri kutaura chokwadi. Jesu ndo havashanduki, zvavaiva zuro ndo zvavari nhasi, ndo zvavacharamba vari. Ukavagamuchira mumwoyo mako hauzonetseki muupenyu, nokuti unozonzwisisa kuti iwowa mavari. Unozova mavari ugonzwisisa kuti uri munhu wakaita sei. Unozotanga kunzwisisa kuti uri munhu werudzii, uri mudzi wakaita sei. Tinofarira zvinotaurwa nebhaibheri muna Johani yokutanga, kwai mavari ndo manga mune upenyu, upenyu uhwu ndo chachiri chiedza chevanhu. Kwai mavari ndo mamuno upenyu, uye upenyu uhwu ndo chachiri chiedza chevanhu. Haleluya. Mwari vanoshamisa. Simudza maoko ako ungotenda Mwari kwose kwauri. Vatende. Hapana wakaita savo. Hapana wakaita savo. Earlier in the program, we gave an opportunity for many to receive salvation. Patatanga tambonamata nevamwe kuti vaponeswe. Asiko zvinondoda kuti ndikupe zvimwe mukana wokuti ugamuchire Jesu. Munhu wose anoda kugamuchira ruponeso runoshamisa urwu, upenyu runotaura mashoko aya, uchinditevedzera, uchirevesa nomwoyo wako. Itimi Jehovha Mwari, ndinogamuchira muponesi Jesu nomwoyo wangu wose. Ndinogamuchira kuti Jesu muponesi ndiwo mwanakomana waMwari, uye kuti vakafa pamuchinjikwa vaponese mweya wangu. Ndinogamuchira kuti Mwari vakavamutsa kuvakafa, uye kuti vapenyu nhasi. Ndinopupura nomuromo wangu ponesi Jesu ndo akutonga upenyu hwangu kubva pazuva ranhasi. Ndinokutendai Ishe, ndaponeswa. Ndinogamuchira noruvimbo upenyu hwevaMwari mumwoyo mangu. Ndinokutendai Ishe, ndava weropa revaMwari zvino, ndazvarwa kechipiri, ndaa mwana waMwari kubva pazuva ranhasi. Amen. Kana unamata munamato uyu, ndoda kuti uzive kuti Mwari vakunzwa, vakudavira makorokoto.
testimony of what the Lord has done. toda kuti utitumire tizivise vese vaporeswa, Received your healing. tizivise Send us. Use kuporeswa kwawaitwa. the information at the bottom of your screen. Unoda kuti utitumirayiko zvino, Real quickly, you can send unoda kuti utumirayiko zvino, to healing tizive kuti waporeswa. or testimonies at httn.org. Okay. Are we already receiving some? Please tell me. Pastor, I have a beautiful one from Malawi. From Malawi. Yes, a young lady had been in labor for several days. The labor was not progressing. Her water didn't break. But as you were praying for the sick, she felt the power of God. Immediately her waters broke and she has delivered a bouncing baby boy. That's wonderful. Wonderful. Sir, this is from Joyce from Kenya. For 3 years, she had not lived a normal life because of diabetes and had been on insulin. Arrived early enough for the Healing Streams Life Healing Service and participated, as the program progressed. During the testimony segment, she said, I was listening keenly and suddenly I felt the power of God surge through my body and a sense of relief. I instantly knew I was healed and immediately stood up, and I'm healed That's completely. wonderful. That's wonderful. Pastor, wonderful. this is Tell me. Benedicta from Cameroon. She was diagnosed with cervical cancer for more than a year. In that condition, she could not sit nor stand for long. She came in bed reading, not able to walk. She was lying down when Pastor Where is this? from Cameroon, sir. From Cameroon. Yes, sir. Okay. So she was bed reading when Pastor was praying for the sick. That's right here, a while ago. She stood up and started walking and exercising and Praise declaring every God. word Pastor mentioned. Praise God. She's been standing for more than 20 minutes now. Praise God. That's wonderful. This is from Sinovuyo from South Africa. Sinovuyo was afflicted by demons, causing her to have fits from time to time. When the man of God began to pray, he said the power of God came over her, and she says all of a sudden, her body that used to feel heavy is suddenly feeling light. That's wonderful. And she brightened up. She's That's happy now. wonderful. You have one. Pastor, we have an amazing testimony here. Algombe Romeric from Chad. He had mental disorder. He suffered from amnesia. He didn't even know who he was. When you ministered and said the demons must leave, he felt something go through his body, and now he even know who he is. He Hallelujah. recognized people around him. Hallelujah. Glory to God. Glory be to God. Thank you, Lord. Pastor, there's a testimony here from Nigeria, Greg. Greg is giving his testimony on behalf of his niece. He says, my niece was diagnosed with chronic leg cancer in May of this year. And he began to prepare her for the program. He said, I gave our family past Healing Streams live healing services videos to watch in preparation for this meeting. Pastor, you prayed for those with cancer, leg ulcers and wounds. He said, right now, she's got her healing. She's healed and the wound has closed up. Praise God. Praise God. That's wonderful. You have another one? I think they're streaming in, sir. Even my device just jammed now because they're coming too quickly. Wonderful. Pastor, let Wonderful. me take Tell one me. from New Zealand. Yes. This lady is Tupulude from New Zealand. She said she had a severe pain on the left breast. She had breast cancer. But you prayed for her on the wall today, and all the redness, the pain have left. She said she's refreshed and renewed. She's jumping and Praise leaping in her God. home. Praise God. Wonderful. Wonderful. Yeah. Aaron Tom still looking through. This one is from Brazil. He said, when Pastor Chris prayed for the people at home, he prayed for the people with spine problem to return to normal in the name of Jesus. This one said I had scoliosis and was in pain constantly. Now I received healing and everything became normal again. The Praise pain has God. left and now I'm Praise healed. God. That's Praise scoliosis. God. Can Yeah, straighten up yeah. now. That's wonderful. Wonderful. Tell me. Pastor, I have
a testimony from Susan. Susan from New Zealand. Susan is healed of cancer. Says, I came carrying pain to the program. She came with pain to the program. Now he says that pain has gone, and I feel the tension and tightness is loosed or are loosed. The tension and the pains, he said, they are gone. Praise God. Pastor, I think we have the video. Praise God. Praise God. Just go on. Let me hear some more. Thank you, Lord. That's wonderful. Evangelist Zone is not connecting. I can see he's looking so troubled. But he's alive. Glory be to God. Oh, thank you, Lord. Can we do a song of praise to the Lord right now? Thank you, Lord. Most holy is your name. Most holy is your name. Thank you, Lord Jesus. Lo brasata kapa karasedi. It's time to thank Him. It's time to give Him glory.
alone, more potent than any force in heaven, in the earth, and beyond. Your dominion shall never pass away. Most holy is your name, most worthy, most profound. Most holy is your name, most worthy. Most holy is your name, most most holy is your name, most Your name is the greatest. Demons flee at the mention of your name. Your name is above. Your name is Libra Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, how glorious the Lord is. How gracious He is. How gracious He is. We have many ministers with us here today. We're going to be introducing them on Sunday. And they're going to join me in praying together for you, for your family, for your city, for your country. God is gracious. God is gracious. We have lots of testimonies, but we will continue sharing them tomorrow. So we can round off this service. I wonder who would have missed today's program? Who missed it? Find out from your friends and from your relatives. Find out from those on your contacts. Ask them, did they make the program or did they miss it? Tell them to make sure they join us tomorrow. It's for the whole world. And so many are being healed all over the world. And let me tell you something that actually happened. I didn't want to tell you about it from the beginning because it's just the first day. But you know, there's a wave of healing. A wave of healing. I'll tell you more about it tomorrow. I'll say a little about it tomorrow. But I'm so excited for so many. So many. Because of the amazing blessings. Amazing blessings of God. Hallelujah. Hallelujah. Let us close tonight with the song, Divine Omnipotence. We're going to sing that. And make sure to give an offering to the Lord today. We will provide you details on the screen that you can use. You know, when we gather together around the Word of God, one of the things that we do is to give an offering in recognition that we have been in the presence of deity. See, the Bible says God is not a man. See? So remember, He's God. He's greater. And when you are in His presence for His grace, you give an offering. That's what you do. So always
have that consciousness in you, it leads to wonderful blessings from Him. It leads to wonderful blessings from Him. And this is not the opportunity to discuss such things in detail, but there's a lot the Bible tells us about it. So while we sing this song, you go ahead and use the details we provided you and give an offering today. Give an offering today. If there's any difficulty with the information we gave you, then any other one that we have given you in church, you can use it. See, you can use it. Because you have to give an offering to God. But not just anywhere. God doesn't want us giving our offerings anywhere, just anywhere we choose. No, He gives us direction. Where we're hearing the word of God, that's blessing us. That's transporting us spiritually. See, so you make a connection with that and give in connection with that. That's how you do it. And then the Lord blesses you even more in return. Let's do this song. And I pray the Lord will bless you and multiply your seed sown and increase the fruits of your righteousness in Jesus' name. Amen. You are robed in majesty, Lord. By the riches of your glory inside us, we are strengthened with might in our inner man. Empowered by your divine truth, your truth is our reality. We are filled with the fullness of God. Call to the glory of your excellence. Comrades of the God kind, we walk with you, Lord. You gave us the life of divine, omnipotent, righteous and glorious. Almighty God our Father, to you be all the honor and praise. Invincible God, you are the strength of our lives. You are robed in majesty, righteous and glorious. Almighty God our Father, to you be all the honor. Invincible God, you are the strength of our lives. You are robed in majesty of divine omnipotence, Lord. You are robed in majesty, great King of all. You brought us access into divine wisdom. We're the limbs and members of your body. Your flesh and bones we are. This life we have received is our daily consciousness. The eyes of our hearts are flooded with light. In you we have boundless energy. You made us to be, Lord. You gave us the life of divine, omnipotent, righteous and glorious. Almighty God our Father, to you be all the honor and the praise. Invincible God, you are the strength of our lives.
is your mightiness. Your victory. Your greatness we adore. Omnipotent God, you reign eternally. Lord God, your supreme power is infinitely great. Madness is your mightiness. Your victory. Your greatness we adore. Omnipotent God, you reign eternally. Righteous and glorious. Almighty God of Father. To you be all the honor and the praise forever and ever. Invincible God. You are the strength of our lives. You are robed in majesty, righteous and glorious. Almighty God of Father, to you be all the honor and the praise. Invincible God, you are the strength of our lives. In majesty of divine omnipotence. Of divine omnipotence. Of divine omnipotence. You are righteous, Lord. You are glorious, my Father. Of divine omnipotence. Of divine omnipotence. Thank you. Good night and God bless you.